kubva pakubwinya kuenda pane kumwe kubwinya. Amen. Tichidzidziswa nekuti denga rakagadzirirwa Mwari. Amen. Haleluya. Amen. Zvikanzi rinopindwa chete nemwanakomana wake. Amen. Haleluya. Amen. Ndosaka shoko richiti kune vakamugamuchira vakapiwa simba rekuti vanzi vana vake. Amen. Haleluya. Tinopiwa simba rekuitwa vanakomana vake. Nekuti mwanakomana ndiye akafanira kupinda denga. Pakatotaurwa zvikanzi hakuna wakabva kudenga kana unokwira kudenga kunze kwaiye akabva kudenga. Iye ani? Mwanakomana waMwari. Shuwa mwanakomana waMwari ndiye akafanira kupinda kudenga. Ndosaka zvichinziwe mumwoyo mako unotofanira kunge uine mwanakomana. Nekuti kana usina mwanakomana haupindi denga. Forget kana mchinyeberwa kunzi iwe wakafanira kupinda mudenga. Ini chaiye handina kufanira kupinda denga rake. Iripo song inototaura kuti handina kufanira. Haleluya. Denga parakavakwa rakavakirwa vatsvene. Saka inini by virtue yekungoita mwanakomana waAdhamu handitokwanifiya kupinda kudenga. Pakatozoita nyasha dzataimba idzodzo dzekuti iye auye kuzofa pamuchinjikwa achifira inini. Afa pamuchinjikwa inini ndikagamuchirawo kuti paakafa paya payakafirawo neni. Munoziva kana pakaita bhazi rikapakwa tisina mari rekupinda mubhazi, pobva paita mumwe gentleman businessman obva auya kuti vasina mari zvavo ndakuvabhadharira. I don't know bhazi renyu kuti rinoita mari zvichida pamwe riri kuita 1000 pamunhu. Indakubhadhara 20 million. Saka pa 20 million ipapo panokwana kuzara bhazi rese. Kune vanenge vasina havo kukwanisa kubhadhara, vanozongotaura zita rangu kuti businessman. Anenge angoti businessman chete mubvumidzei kupinda nekuti ndamubhadharira. Haleluya. Kunogona kuita dzimwe shasha dzinozvitora dzakaisa maoko muhomwe dzichiti handibhadharirwe nemunhu. Handibhadharirwe nemunhu. Vanosvika manje bus driver obva ati alright, tone ticket renyu mabhadhara here, hunzai 1000 yekupinda. Zvonzi 1000 handina, yakawandisa. $1000 is a lot of money. Handikwanise kana 1000 pounds. Zvonzi saka mupindeka mubhazi. Sarai, because bhazi rine vanhu vari kupinda vanenge vabhadhara 1000 pounds chete kana $1000. Ndiringotaurawo mari inyamunoziva kuti tinzwisise. Haleluya. Pozoitawo vamwe vanenge vachikambaira, vane bhutsu dzakabvaruka, vasingazvikudze, vasingazvione kunge vanoshamisira, vanozvininipisa havo. Vobva vati tiri charity case, hatikwanisi hedu kubhadhara, but takanzwa kuti kuna businessman akati vanoda havo ndavabhadharira. Saka isi tangodana zita rabusinessman. Zvonzi rega titarise palist yevanhu vakabhadhara. Vobati businessman, businessman ane pachine mari, pindai zvedu. Votopinda. Ndonyaya yekuenda kudenga zvayakafanana nazvo. Isusu tina akatibhadharira neropa rake. Ropa rake Jesu Kristu. Saka kana neniwo ndakwanisa kutaura kuti kudenga ndinopinda, because inini handisi kuzviita munhu anokwanisa kuzviendana nesimba rangu kana neutsvene hwangu kana nekugona kwangu kuti zvichadedzwa mai vangu kunzi mwana uyu akakura sei, aiteerera here, kana maticha ekuchikoro akandirera akandidzidzisa kuti ndaiteerera here, ndandiri muprefect here kuchikoro, kana kuti ndakaenda kuuniversity ndikagraduata here, kana CV yangu yonzi mabhosi andakashandira agotaura kuti no, angasingarovhe kubasa, kana kuti chii, kana mudzimai wangu kuti akutaurire kuti kubvira achindiroora murume uyu haana ngobvira andirova, saka ngaakafanira kuenda kudenga, kana vana vangu kuti vati chii, kana kuti ani, kana vanhu vandakambodana navo kunzewo kwachitaura kuti munhu akaita sei, kana shamwari dzandakamboshamwaridzana nadzo dzichipa testimonial sezvinoita vanhu kana achifa, kana anzi takumuviga, vanhu vosumuka vachitaura kuti ukuru hwake neutsvene hwake nekunaka kwake. No. Hazvina kukwana zvese izvozvo. Hazvina maturo zvese izvozvo. Hazvipinzi denga. Chinopinza denga mwanakomana waMwari. Ropa rake neshoko rake. Vhangeri rake rinonatsa. Kana wanatsa pamatsvina ose,
then you qualify. Hazvichinei kuti wangori munhu aizikanwa nezvibhakero. Hazvichinei pamwe vanhu vatoziva kuti wakambouraya vanhu. Hazvichinei pamwe wakamboita maabortion. Hazvichinei kuti pamwe wakambokuta mbanje. Hazvichinei kuti pamwe waimbomwa doro. Hazvichinei kuti waimboita upombo kana waimboita zvemupfuwiro. Hazvichinei kuti wakamboita godobori kana wakamboenda kun'anga. Musi weFriday ndakasangana neimwe n'anga yakapaka panext nane. Tikatanga amenoti zvakafamba sei, takazongoerekana tapinda muvhangeri raMwari. Takumudza shoko raMwari akutaura zvekutendeuka. Akutotya manje kuti zvandakabata manje inini kwandakapfura nako kunotyisa. Ende kune kwandakaenda kwandaitiswa mhiko. Kwandaiudzwa kuti izvi ukangosiyana nazvo kubva watofa. Saka ndakutotya kuti pakutendeuka apa ndichaita sei. Ndikamuudza kuti hazvina basa zvese izvozvo. Kana wagamuchira Jesu chete, zvese zvinoitwa wiped out. You start on a clean slate. Hallelujah. Taimborimemba ndiri mwana mudiki tiri kuSunday school. Taimboimba song yekuti kana uchitenda uchaponeswa naJesu. Uchaponeswa. Kana uchitenda uchaponeswa naJesu. Uchaponeswa. Uchaponeswa. Uchaponeswa naJesu. Uchaponeswa. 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 Nyaya yacho ndeyekutenda. Hallelujah. Nyaya yacho ndeyekutenda. Ndanga ndichifunga inini ndikati vanhu vaMwari ndichavaparidzirei. Kana vanhu vauya ndichavaparidzirei. Mwari hamuna kundipa mharidzo yeservice yanhasi. Saka ndichaparidzirei vanhu venyu. Zvikanzi iyo service yanhasi uchavaparidzira zvawakaparidzira munin'ina wako. Hallelujah. Ndine munin'ina wangu anozviita munin'ina wangu ariko kuZimbabwe. Mwana iyeye ndinomunamatira kuti Mwari vamuropafadze. Mukomana akandinetsa iye, handingataura hangu zita rake. Ndikunzwa Ishe vachiti ngaataurwe. Hallelujah. Anonzi Tatenda. Mukomana uyu is an interesting person because he has gone for months, more than a year atindinetsa. Ndichiramba kutaura naye. Achiti please ndibatsirei. Please, because kune politics dzinoitika mumachurch. We will not get into it. That's not what maridzo is about. But I've been fighting and avoiding him. Kusvikira ati hey, muri kuramba kuita basa raMwari mukoma. Muri mukoma wangu wandakapiwa naMwari. Mwari akandiratidza kuti akakuzodzai kuti muite basa raMwari. Zvino kana Mwari akakuzodzai kuti muite basa raMwari, mukaramba kundibatsira kuti ndinokuramba basa ramakaita. He was the first person akatanga kuti, do you know you are the servant of God? Ndimakamutswa naMwari kuti muite basa iri. Takazosvika pastage yekuti rimwe day Mwari vakanditi mubatsire. Ndobva ndanamata. Ndikamuti we are going to go for a few weeks of prayer. Tichiona kuti nyaya ichaenda nekupi. Kana Mwari vakaramba vachiti tiri kubatsire, handina chandingakwanisa kuita. I will have to help you. But kana Mwari vakati no, it's no, and please respect that. I think takaita kana 2 weeks kana ndisingakanganisi. Ndobva tazotanga kutaura nini batatanga mumashoko raMwari. Kusvikira azoti unoziva mukoma pesa apa ndandiri kupinda church. Ndanga ndiri kuenda kuchechi ndichidai but ndansina mbobvira ndatendoka. Nekuti ndandamuparidzira kuti chinonzi kutendoka chii. Ndobva asvika pakutendoka. So this week ndine zvaanga andikumbira. Ndobva Mwari vanditi mweya waMwari wakanditi enda kuna Hebrews chapter 11. Ndobva ndamuparidzira nekuda kwaHebrews chapter 11. Hallelujah. Ndobva asimbiswa akati ndanzwa kusimba. Zvandandira apa shuwa ndanga ndatonhora. Asi now ndakunzwa kuti ndakupisa. Ndawana akashandisa izwi rekuti revival. Zvikanzi yaita revival message. Maridzo yaita revival. Saka mweya waMwari wanditi iyo iyi Hebrews 11 ndo yauchaparidzira vanhu vangu nhasi. Hallelujah. Ngativhurei mabhaibheri edu paHebrews chapter 11. Because nyaya yanga iripo ndeyekuti panoda kunzwisiswa kuti zvinombonyatsofamba sei. Saka Jesu uyu anondiponesa sei. Ko ropa raJesu iri rinoenda pandiri sei.
rinoenda pandiri sei ropa raJesu. Haleluya. Kana ndichiti inini ndakafirwa naJesu zvinorevei? Kana ndichiti Jesu anondiponesa zvinorevei? Koiko kuenda kudenga uko ndinokuenda sei? Haleluya. Amen. Tingaverengerwe kubva verse 1. Chapter 11 verse Yes. 1. Pamusoro shoko nekutenda chinyi. Vanhu vakakunda mukutenda. Yes. Verse 1. Zvino kutenda ndiro rusimbiso rwezvinhu zvatinotarira nechiratidzo chezvinhu zvatisingaoni. Yes. 2. Nokuti naiko vanhu vakare vakapupurirwa zvakanaka. 3. Nokutenda tinonzwisisa kuti nyika dzakanatsorongedzwa nenzwi raMwari. Naizvozvo zvinhu zvinoonekwa hazvina kuitwa nezvinhu zvinoonekwa. Hallelujah. Praise the Lord. Hanzi kutenda chinyi? Vanhu vakakunda nekutenda. Kana kuti vanhu vakakunda nekutenda. Tikuona zvese zvichibvumika. Tikati vanhu vakakunda nekutenda, ivo vemakare vakakunda. Nesuwo nechiprofita tinoona kuti tichakunda. Because kuna Revelations kunotaurwa kuti they conquered him by the blood of the Lamb and the word of their testimony. Hazviite kuti uporeswe usina ropa raJesu. Hazviite kuti uporeswe usina uchapupu unobuda muromo mako wega. Amen. Hallelujah. Amen. Shua kana uchida kukurira mweya yakaipa, no secret. The blood of the Lamb and the word of their testimony. Nyamba ukaroiwa zvakaita sei, ukadana kuropa raJesu, then wopupura nemuromo wako, watoyambuka haijambo. Amen. Diabolos chaiye akanyorwa kuna Revelations kuti vakamukunda neropa raJesu regwayana raMwari nekupupura kwemuromo wavo. Kupupura kupiko? Ko hamuzivi here kuti pakutendeuka apa unopupura nemuromo wako kuti uri mutadzi? Hauzivi here kuti pakutendeuka apa unopupura nemuromo wako kuti Ishe Jesu Kristu havasi mutadzi? Vakafamba panyika pano kubvira vari Mwari vakapinda munyama, vapfeka tebhenekiri ino inonzi nyama, vakafamba panyika asi havana kuita chivi, varimo munyama. Wopupura kuti zvavasina kuita chiviwo vatsvene, wopupura kuti vakaroverwa nekuda kwemhosva isiri yavo asi iri yangu mhosva yacho, nekuti ndiri muzivi asiri muzivi. Ko hauoni here kuti kupupura kuti iwe Ishe Jesu Kristu vakaroverwa vakafa asi vakamuka nezuva rechitatu? Kupupura ikoko kuti pavakamuka nekuroverwa ikoko vaitambudzikira inini, zvino inini pavakaroverwa ipapo ndakaroverwawo navo. Kumuka kwavakaita ndakamukawo navo. Kuenda kwavakuita kumatenga neniwo, because ndava mumwe chete navo, nekuti inini ndatofa nekuroverwa kwavo pamuchinjikwa. Hakuchisina munhu anonzi Tafadzwa kana kuti Raymond, maana Jesu. Saka kana musi wandinobva panyika ino, patozonosvika paJudgment Day, Mwari vachaona mwanakomana wavo Ishe Jesu Kristu. Havachaone inini ndakaberekwa naJennifer Wadzanai naEdward, vakuona mwanakomana wavo. Hallelujah. Saka kana zvadaro manje, matenga anozarurika kwandiri. Hallelujah. Asi shua ndikada kutsvaga zvemadzinza ekwamangozho, denga rinovhara. Hakuna zvematenga. Ndinoshamisika nevanhu vanoti nyangwe izvozvi zvemakereke izvi vanozviita family business. Once mangotanga kuita zveropa renyama chete, matobuda mukingdom yaMwari. Nekuti ropa renyama iri haripindi kudenga, chinopinda kudenga mweya waMwari. Saka unless ukama hwenyu huri muna Jesu, matotsvedza, matobuda mukingdom of God. Hallelujah. Saka panapa ndi muapostle Paul angari kuparidza kuvaHebrew. Zvikanzi zvino kutenda ndirwo rusimbiso rwezvinhu zvatinotarira. Hallelujah. Nechiratidzo chezvinhu zvatisingaoni. Ko zvatinotarira zvipiko? Hallelujah. Tinotarira zvipi zvatisingaoni? Izvozvo zvatiri kutaura zvokuti kune denga rakasikwa naMwari. Nyangwe tisati tariona, tinotarira tichiriona nekutenda. Tichitenda kuti kuchaveko kumuka kwevakafa. Tichitenda kuti kuchaveko kutongwa. Tichitenda kuti kuchaveko kupinda mugehena nekupinda mudenga.
tichitenda kuti kuchave nedenga idzva nenyika idzva. Ndosaka richinzi tariro, because tichazotarira takuratidzwa kunzi ndozvamaiparidzirwa izvi. Haleluya. Wonzi kamukomana kai kuparidzirai kai ndozvakaiparidza izvionai ndorwizi rwuya rwaitaurwawo. Takutarira tichiona manje. Ndo chigaro ichi chaitaurwa kunzi chigaro cheanotonga zvese zviri mudenga nepasi, zvinoonekwa nezvisingaonekwa. Ndiye kaiye wacho watainamata uyu. Takuwira pasi petsoka dzake. Haleluya. Takutarira takutoona kuti ndo Jerusalema idzvai raitaurwa kuti rinogara kurarama mazviri. Hakuna kurwara, hakuna kufa, hakuna kuchema, hakuna kurira. Ndo muti waitaurwa uyu kunzi muti weupenyu, wemuchero yacho nemashizha acho anonzi anorapa marudzi ose. Praise the Lord. Handiziva hangu kuti inenge yakaita seiyo. Pamwe panenge pachi muti iwoyo pamwe unenge ungori green, uchiti ukanotora mashizha acho so wobva wangodai so wotoziva kuti everlasting life. Kana kuti pamwe mafruta acho anenge ari round kana triangle kana square kana imwe shape isinganzwisisiki. Haleluya. Aiwa ndiri kutaura panyama, but zvinhu zvemweya zvandiri kutaura. Haleluya. Because muti weupenyu ndiishe Jesu Kristu. Simba rake ndo riri kufananidzwa nekuti muti une mashizha anorapa marudzi ose. Haleluya. Kana zvichinzi mafuta ari kutaurwa ma-characteristics. Because zvinonzi michero or the fruit of the spirit, but chiri kunzi ma-fruit of the spirit i-characteristic. Because kana zvichinzi fruit of the spirit, kutenda hazvireva kuti kutenda kuchauya kuri banana kana kuti kuchauya kuri mango, asi kune pakutoonekwa iri characteristic yatoo mauri kuti waane kutenda mauri. Zvikanzi fruit of the spirit prophecy, hazvireva kuti prophecy yakuya yakaita kunge orange, but yatoo characteristic yako yekuti wakukwanisa kuprofita. Hallelujah. Kana zvichinzi fruit of the spirit in long suffering and patience, moyo murefu kana moyo munyoro yatoo characteristic yako. Zvinoita mweya mutsvene waMwari uyu unoita kuti unzi kana zvichinzi amai ava vanotaurisa kana kuti amai ava vakanyarara, handiti characteristic yako, ipersonality yako. Saka kana ichinzi fruit of the spirit inenge yatoo personality necharacteristic yako. Hautonzi baba ava vanyoro vakomana, baba ava vane mwoyo munyoro. Uri kuona zvavanoitirwa, vatu vanoramba vachingoshingirira. Baba ava vanoregerera, handisati ndambona munhu anodaro mani. Nezvanoitirwa zvese zviya baba ava vane rudo mani. Makambona amai ava vane rudo. Uri kuona amai ava zvavanoita yatoo characteristic, yatoo personality yavo. Sekutaura kwatinoti baba ava vakareba, kana kuti baba ava vapfupi, kana kuti mai ava vadhafu, kana kuti mai ava vakaonda, ndozvaunenge watova. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Mweya mutsvene uri kutsanangura kuti fruit of the spirit chii. Hallelujah. Saka ipapapa zvatinotarira izvi ndo zvatinenge takuona. Hallelujah. Saka kutenda kukwanisa kusvika pastate yekuti hausati wazviona physically, but uri kubhiliva kuti zviriko uye tichazviona. Wobva watoeta semunhu akazviona. Hallelujah. Ndinorangarira tiri vana vadiki kuchikoro. Munoziva kuti kuchikoro kwaita mumwe mukomana kuti anongopinda muklasi so ogatotanga nzwi anorowa klasi yese, anorowa klasi yese, but haana vamborwa naye. Vanhu vachitotaura kuti uyu ndiye anorowa klasi yese, uyu ndiye anorowa, but haana vamborowa. Muri kunzwisisa nyaya yacho? Ndikuedza kuda kutsanangura nyaya yekutenda kuti it's believing something chisina kumboitika, usina kumbochiona, pasina evidence yacho, but
iko kubhilivha kwako becomes the evidence. Chirungu chinobva chati now faith is the substance of things hoped for, things unseen. It becomes the substance and the evidence. Hope here ndiye kuti tariro. Hallelujah. Nekuti naiko vanhu vakare vakapupura zvakanaka. Hallelujah. Nokutenda tinonzwisisa kuti nyika dzakanyatsorongedzwa nezwi raMwari. Hey, munoziva chishamiso chiri kubuda panapa kuti Mwari haana kungobvira atora ruoko rwake ndobva abata rwizi, ndobva atora ruoko rwake ndobva abata continent. Muri kunyatsonzwisisa nyaya iripo panapa. Akakomanda nezwi. Hallelujah. Haana kungotimba kuti achere adzike midzi aise muti, asi nezwi chete. Hallelujah. Munyatsonzwisisa nyaya yacho. Haana kuita senge zvinoita globe rekuti isusu tinotora globe totanga kuripfekera globe parinofanira kunge riri. Paidzimikira zuva akangoriti nezwi rake kuti zuva ivapo, zuva ndobva ravapo. Akomana murume watinonamata ane kutenda kusingaite. Shuwa ko hamusi kuona here kuti Mwari paisika nyika itotidzidzisa chinonzi faith kuti chii? Because iye aifanira kuva nefaith yekuziva kuti I am not going to doubt. If I open my mouth and say let there be light, light will appear. Ivona sambu wako kuti iye akati zuva ngarivepo richabva ratovapo. Ngakuve nenyeredzi nemwedzi zvobva zvatovapo. Mvura nenyika separate yatakanzwa musi weTuesday kuchiparidzwa kuna Job. Hallelujah. He has absolute faith, knowing that what he says will happen. Hallelujah. Tinokudza Mwari. Hanzi nokutenda tinonzwisisa kuti nyika dzakanyatsorongedzwa nezwi raMwari. Naizvozvo zvinhu zvinoonekwa hazvina kuitwa nezvinhu zvinoonekwa. Hallelujah. We need to understand kuti kune zvinhu zvinoonekwa right now asi zvakaitwa nezvisingaonekwi. Saka iye tinogona kunge tisingamuoni. Vamwe vobva vati munotinyebera imimi, God does not exist, ndiani akambomuona. Asi isi tinoona zvinoonekwa, asi tichiziva kuti zvinoonekwa zvacho zvakaitwa nezvisingaonekwi. Hallelujah. Nokutenda tinonzwisisa kuti nyika dzakanyatsorongedzwa nezwi raMwari. Naizvozvo zvinhu zvinoonekwa hazvina kuitwa nezvinhu zvinoonekwa. Hallelujah. Handei paverse 4 takutanga kuchidzidziswa manje maexample evanhu vanga vaine kutenda. Nokutenda Abel wakabayira Mwari chibayiro chakanaka kune chaKaini. Yes. Akapupurirwa nacho kuti wakanga akarurama. Yes. Mwari achipupurira zvipo zvake naiko kutenda iye. Kunyange akafa hake uchangotaura nazvino. Hallelujah. Hey, Mwari shuwa kereke yaMwari inotungamirwa nemweya mutsvene waMwari. Apa tiri kudzidza something new. I didn't know this. 41 years ndikutotanga kuzvinzwa nhasi. Ndaishaya kuti nyaya yakaitika pana Abhero naKaini chii chakanyatsosiyana pavari. Takudzidza nhasi kuti kutenda. Abhero akava nekutenda because Abhero akava nefaith kuti this is what God wants and this is how I'm going to please God, and if I do this, God is going to accept it. Now chakapupurira utsvene kuna Abhero ifaith yaanga inayo. Kutenda kwake ndokwakapupura kuna Mwari kuti uyu ane kutenda uyu saka mutsvene. Sezvatichaitwa isusu kutenda kwedu ikoko ndokuchatipupurira kuna Mwari kuti tiri vatsvene. Hallelujah. Nokutenda Abhero wakabayira Mwari chibayiro chakanaka
kune chakaini, akapupurirwa nacho kuti wakanga akarurama. Mwari akapupurira zvipo zvake. Naiko kutenda, iye kunyange afa hake unotaura nazvino. Nanhasi Abhero akafa kare, but nanhasi anotaura nokuda kwekutenda. That's why tichiti isusu nekutenda kwedu, we will see the afterlife. Tichataura inini ndafa inini, manivika ndichange ndichitaura naIshe Jesu Kristu wangu. Nokuda kwekutenda kwandinako. Abhero nokuda kwekutenda kwake akakwanisa kutaurawo naKaini, akaramba achitaura. Hallelujah. Kusvikira ropa rake raripota kuna Mwari kuti hey, uyai muone zviri kuitika kuno, ndaurayiwa kuno. Hallelujah. Sekutaura kunoita ropa raJesu riri mandiri ndafa, kuti aiwa afa zvake but mutsvene munhu uyu, akafanira kupinda denga munhu uyu, nekuti ndakamuzuka neropa rangu munhu uyu, ndakamuzaza neshoko rangu munhu uyu. Hallelujah. Mwari oti ndingapesane neropa raJesu here, ngaapinde munhu. Ndo chatiri kukuparidzirai nhasi. Hallelujah. Hande pa verse 5. Verse 5. Nokutenda Enoki wakatorwa kuti arege kuona rufu. Yes. Akasaonekwa nokuti Mwari wakanga amutora. Nokuti asati atorwa wakapupurirwa kuti wakanga achifadza Mwari. Hallelujah. Amen. Enoki. Hallelujah. Ndinogara ndichitaura imwe joko yandaiudza sawira wangu apedzira akuzvitaura kuti Enoki anonzi akamenyeka. Hallelujah. Akamenyeka nekuti kudenga hakupindwi nenyama kwawo, kunopinda mweya chete, but anonzi haana kufa. Hallelujah. Amen. Enoki akafamba naMwari, hanzi aiva nekutenda, kutenda kwake kukasvika kufadza Mwari. Hey, muri kunzwisisa here nyaya iyi? Nyaya iyi iri kutipa secret isingazikanwe nevazhinji, kuti utsvene hunouya nechii, utsvene hunouya nekutenda. Hallelujah. Saka Enoki pakutenda kwake akava nekutenda kwakasvika pakufadza Mwari. Mwari akatanga kuti this is my friend, vakatanga kufamba vese, hanzi one day Enoki akati achifamba naMwari, sezvo aigara achizikanwa kuti anaiti, akangoyekana achifamba, Mwari akati asha Mwari, nhasi kumba hauchadzokeri. Hallelujah. Amen. Kana rari sadza rawabikirwa namai Enoki hauchatoriji. Hallelujah. Nekutenda zvichaitikawo kwatiri, kuti rimwe day Mwari vachauya voti aiwa, kana yanga iri bhekoni yamakasiya mufiriji sorry, zvasarira variko. Hallelujah. Vamwe tinoda vana kokokora, kana yanga ichiri mumba zvotonzi aiwa mheme variko ikoko, kana dziri mbatya ngavasari vachigoverana, kana vari vanoisa zvekurova guva nenyaradzo nechi, siyai vaite nemutumbi, asi iwewe shamwari ndakuenda newe. Hallelujah. Kafadza Mwari Enoki, kusvikira Mwari vati unoziva chii manje, iweweka une nyama shamwari, kandichibvisa nyama iyi, chingobuda munyama tibva tatoenda. Aratidzwa matenga Enoki, aratidzwa zviri kumatenga. Enoki akati ndingadzokerere chii, kwekuti ndikabvisa bhutsu ndinotsika munzwa ndikabayiwa ndorwadziwa, zuva ndinorifarira stereki, asi rikanyanya rinopisa ndotemwa nemusoro, chando chikada kuuya chikandirwadza, madhuzi akashota kana magumbezi, ndoita flu, ndingadzokere kuflu, ndingadzokere kunana covid, ndingadzokere kunana zviri nani ndirambe ndiri kunashi. Enoki akafamba akaenda kundenga. Hallelujah. Pane imwe nyaya ndoda kudzokera pairi futi papapa yataura kuti imimi munofanira kuziva kusimba kwaJesu Kristu. Kana zvichinzi ropa raAbheri rinotaura nanhasi, iko kuchizonzi ropa raJesu speaks better things than ropa raAbheri, komuroya anogoramba akandisa pavhaisi sei. Whatever curses that have been placed upon my life should be broken by the blood of Jesus Christ. Nasi patinonamata tapedza mharidzo iyoyo, kana paine mumwe achiri pausungwa
ungave usungwa hwemupfuwira, ungave usungwa hwen'anga, ungave usungwa hwekuroiwa, ungave usungwa hwezvitsinga, kana kuita sei, ngazvidimburwe nemuzita raJesu Kristu. Ndandichitaura mazuva apera nana sekuru Mangozho vari kuita, I think Mai Mangozho, is it 3 weeks now, maybe 2 or 3 weeks, vari kuti vakamuka pamba, vanomukaona pakaiswa, munoziva murwizi, mukaenda mugungwa kana murwizi, pane matombo anowanikwa pasi perwizi. Iwo matombo iwayo ukaona unotoziva kuti aya mapebbles aya haasi epanze, ndeemurwizi. Kana even kuita smooth kwacho anooneka. Saka vari kuti every morning pavanomuka makuseni vanoona pagate pakarongedzwa, anenge ari 26 I think, pakanyorwa zvine zvakanyorwa, poiswa matombo iwayo. Hallelujah. Zvakaitika first day tikanamata, ndikati hazvina basa, ngatipisei. Second day, third day, kutoona kuti pekutanga munhu ungaboita unge kuti pamwe zvakangoitikawo, pamwe coincidence, pamwe vana vari kutamba, pamwe ameno, pamwe imhepo, pamwe mhepo yakangofuridzawo matombo akasvikapo, netuma design tine twakaitwa ipapo. Ona mabhisa maenda manorasa, mabhisa maenda manopisa, zvikuramba zvichingo tikati haiwa, it doesn't matter, ngavaroye zvavo, it's okay. Ivo vari kuti vari kuroya, but chavari kusaziva manje, why uroyi hwavo husiri kubata basa, husiri kuita simba. Havazive kuti the blood of Jesus Christ speaks better things than the blood of Abel. Saka ropa iroro rinodzima rugwaro rwakanyorwa runopesana neupenyu hwedu. Hallelujah. Ropa iroro rakatibvisa kumurayiro, nekuti murayiro wakanyorwa uchipesana neupenyu hwedu. Murayiro waitotaura kurashwa kwedu, murayiro waitaura kusakwana kwedu, murayiro waitaura kuti isusu tinofanira kufa. But ropa rake rakauya rukadzima rugwaro rwaipesana neupenyu hwedu. Vamwe vanoti vachiparidza, ndofunga ndipo anoti akafanana nekupwanya kwemadziro. Hallelujah. Paakaroverwa pamuchinjikwa akapwanya madziro. Hallelujah. Tinokudza Ishe. Saka kana paine zvinokunetsa, kana paine mweya yakaipa irikuda kurwisa, kana paine vakakuroya, vakakuendera kun'anga, kana vanodeketera pauri, kana paine mweya yemadzinza, kana paine chii, ndiri kukupa weapon yekuti unodana kuropa raJesu, because the blood of Jesus speaks better things than the blood of Abel. Hallelujah. Satakanganwa nekuda kwa Enoki. Anoropafadza mani mukomana akafamba naMwari. Dai Mwari vatitendera, tafambawo nawo. Dai Mwari vatisvitsawo pastage yekufamba nawo. Pane song yaimboimbwawo nemadzimai vakati, bvumai ndifambe nemi sezvakaita Enoki mubate ruoko rwangu otentaurira nemi kaseya kashaidzo tenzibvuma ndifambe nemi. Hallelujah. Unenge wakuti hako dai ndafamba nemi sezvakaita Enoki. Shua munoziva kuti ndakakura ndichita nguva dzekuti ndaiti so, ndikatanga kufunga zuva rekufa kwangu, ndaitwa kumana manje kusiya nyika. Ndiri kurimemba pandakaita mwana wangu wekutanga Kayla, indaifarira zvekumhanya nespeed. Ndo mazuva ndandichangotenga BMW yangu yeblack yayi yekuti ndaigona kusvika kana 200 ndichimhanya. Kungozvarwa kwakaitwa mwana uyu ndobva ndatanga kudzora speed manje. Ndakutya kuti manje ndikamhanya ndikaita accident, unenge wakufunga manje kuti akufa ndosiya mwana wangu zvinozoita here. Hallelujah. Nemwana wangu anozosara achiita sei?
Hey, kana wafamba naye Mwari, regai ndikuudzei. Kana wafamba naye Mwari sezvakaita Enoch, hauvafungi vana. Hapana chiri panyika chaungazofunge chinokutadzisa kuenda kudenga. Shuwa ukaona uchiri kuti Mwari, ko business rangu rinozosara chita sei? Ko nzimbe dzinozosara dzichidyiwa nani? Ko garlic chiri kundinakira ndozwe ausati zvakwana. Wanyatsosvika pakufamba naMwari, unoona kuti kumatenga kwakanaka kupfuura pasi. Kudenga kwakanaka kupinda pasi pano, ponesi wedu anogara iyo. Zvino manje unotoona wakutoda kuenda kudenga kuti hakuchisina chimwe chinhu chakandinakira kupfuura kuenda kudenga. Hakuchisina chimwe chinhu chakandinakira kupfuura kudenga. Hallelujah. Kana mai Enoch vaifuraya zvakaita sei, hana uzombosvika kana kumboti ndoda kuenda kunoti goodbye kwaari. Vakazongoona kuti baba vanowanzouya avo vakuswera kana zuva rakuvira. Imi vakomana, kana muchisati pamwe vaifarira tea, because vamwe vedu tinoti tikadya tapedza kudya tinoda kuzomwa tea. Zvonzi musakanganweka, kamai mukaka baba kana vakuzoda tea yavo, kana vazodii votarisa mai Enoch, votarisa nepasi panze pehwindo. Baba havasati vadzoka, baba havasati vauya. Kuchii? Azi. First day, second day, third day. Kana vanga vaine mavavakidzani vavo kana vanasagwira vaivaziva, utoona baba Enoch hakuchisina. Kana anga ari mazuva emazuva ano, ndikufananidzawo nezvinoitika mazuva ano, kuti mahwindo handizivi kana vanga vaine mahwindo, ndofunga vaingogarawo matende nguva idzodzo. Ari mazuva ano pamwe nekumakereke kwatinopinda, pamwe unozi anombowanzononoka, rega timbovamirira. Utoona service, nguva yeservice yakutanga avapo havana kuuya. Mwari vakanaka. Mwari vakanaka. Kuri kutenda chete. Nyaya ipo ndeyekutenda, tisatakangana. Inyaya yekutenda chete. Because uchaona kuti zvese zviri muna Jehovha zvinobarwa nekutenda. Hakuna chinhu chiri muna Mwari chinouya pauri pasina kutenda. Pasina kutenda Mwari wacho hautombomuzivi. Because unofanira kutobelieve first of all kuti he exists. Hallelujah. Ende kutobelieve kuti saka ndikatsinzinya ndikapfugama ndiri kutaura naye. Saka ndikataura kudai anotondinzwa, anogona kutondipindura. Handei pamberi. Hallelujah. Tobatanidza verse 5 ne6. Nokutenda Enoch wakatorwa kuti arege kuona rufu, akasaonekwa. Nokuti Mwari wakanga amutora, nokuti asati atorwa wakapupurirwa kuti wakanga achifadza Mwari. Kana kusina kutenda hazvibviri kumufadza, nokuti unouya kuna Mwari. Unofarira kutenda kuti iye uripo, uye kuti unopa vanomutsvaka mubayiro wavo. Hallelujah. Praise the Lord. Yabva yataura vhesi zvanandibva unotaura. Zvikanzi unouya kuna Mwari, unofanira kuva nekutenda kuti aripo. So if you don't believe that God exists, then forget about it. You cannot please God. And not only should you believe that he exists, you have to believe that he hears your prayer. And you have to believe that he is a rewarder of those who diligently seek him. Ukakwanisa kusvika pakudzamisa pfungwa dzako pakutenda kuti Mwari aripo uye anoropafadza. Yanzi chi? Anzi kana kusina kutenda hazvibviri kumufadza. Hautombokwanisa kumufadza kana usina kutenda. Saka ukaona usina faith, forget about God. Hautombokwanisa kumufadza. Nokuti unouya kuna Mwari, unofanira kutenda kuti iye uripo, uye kuti unopa vanomutsvaga mubayiro wavo. Kune mubayiro wokutsvaga Mwari. Hallelujah. Nekuti remember vhangeri rakataura kuti tinofanira kutsvanzvadzira. Akatara mugano kuti kwauri ipapo umutsvanzvadzire, umutsvage, umuwane. Kutsvanzvadzira ndakamboparidza rimwe zuva ndikati kutsvanzvadzira kwakafanana nemunhu arasa makii murima. Uri kuziva kuti makii aripo panapa padhuze nemi.
adonha pasi handisi kuaona, but zvandiri munimi handisi kuona. Saka zvandakuita manje ndakutsvanzvadzira nemaoko angu ndichitsvaga. I will not give up because I know the keys are there. I know they are there, my keys. Handisi kuaona hangu, but I know kuti aripo. Ndichibata ndikambobata madhaka, ndikambobata mahuswa, but still I'm not going to give up because I have faith. I believe kuti ndichawana makey. Ndozvinoitika pakutsvaga Mwari ipapo. Tichitsvanzvadzira tombopinda makereke asiriwo, tichimboendeswa kune zvimwe zvisirizvo, tichimboparidzirwa mharidzo dzakatsaukana, tichimbopinzwa mudzidziso dzisiridzo, tichipfekedzwa marigaria, tichipfekedzwa zvinhu zvine mafese evanhu, asi isusu mwoyo wedu yakatendeka kutsvaga Mwari. Tichidzidziswa zvisirizvo, tichiudzwa nemaroyal family asiriwo, asi isusu mwoyo yedu ichitsvanzvadzira chete, tichiramba tichitsvaga Mwari. Tombosvika pekuti toti zvazvisirizvo manizvo zvatiri kuudzwa zvisirizvo, but tiri kupisa mumwoyo medu manje. Hatikwanisi kuita give up because tiri kutsvaga Mwari. Tiri kuramba tichitsvaga, totoziva kuti chatabata panapa ihuswa, chatabata itsangadzi, chatabata madhaka, but makey tiri kuziva kuti aripo. Saka ticharamba tichitsvaga makey. We are not going to give up. Hallelujah. Tichitsvanzvadzira ndozvinoropafadza naMwari izvozvo. Hallelujah. Saka hanzi panofanira kuva nekutenda kuti unofanira kubhilivha kuti Mwari anopa mubayiro kune vanotsvanzvadzira vachimutsvaga. Hallelujah. Handeipa verse 7. Verse 7. Nokutenda Noa wakati anyeverwa pamusoro pezvinhu zvichigere kuonekwa, akagadzira reka nokutya Mwari kuti aponese mhuri yake. Akapa nyika mhosva nazvo, akagara nhaka yokururama kunouya nokutenda. 8. Nokutenda Abrahamu wakati adanwa, akateerera akabuda, akaenda kunzvimbo yaakanzi uchaipiwa iwe nhaka yake. Akabuda akaenda asingazivi kwaanoenda. Hallelujah. Ataurwa Noa. Hanzi Noa nekutenda. Remember, time yakararama Noa yakasiyana netime yatakararama. What do I mean? Inini ndikanzwa kuti kwakunaya, ndinoziva kuti kunaya kuita sei. Panguva yaNoa kwakusati kwambonaya before. Kuna vanofunga kuti ndiri kunyemba zviri muBhaibheri. Hanzi mazuva iwayo zvaiitika, vanhu vaingoti pavanopepuka makuseni vaiona Mwari aisadova. Saka nyika yairehwa nedova. Hallelujah. Rimwe zuva tichapinda futi mumhari dzekuti zvinorevei izvozvo. Hallelujah. Nyika yaikudzwa nedova, mahuswa, miti, everything raingori dova chete. Ende dova iroro kuona kushamisa kunoita Mwari, dova iroro was enough kudiridza nyika yese. Saka chinhu chainzi kunaya kwemvura hakuna aitoziva kuti chinorevei. I want kuti munzwisise mupfungwa dzenyu how ridiculous it was kuti Noah audze vanhu kuti kuchanaya mvura. Dai kwaimbonaya before, zvaiva easy kuti ati kunaya, vanhu vonzwa kuti kunaya chii. Because Noah akati hey, ati zvaro makandiitira zvakanaka, makandipa mwana wenyu kuti ndimurore, and handina problem, takagara zvakanaka, ndinokudai stereki. Zvino Mwari vandiudza kuti kuchanaya, saka uyai tiite sei? Tipinde muareka. Ati zvakati kuita sei? Kunaya ati zva ndochii ichocho. Aiwa mvura ichadonha kubva kude mvura. Vakaseka. Kana papa ine mascientist nguva iyo, because tinonzwa kuti nyika yaNoa yanga iri advanced. Kune vamwe vanoita zvetheology vanototi yanga iri advanced kupfuura patiri yezvinezvi. Saka ndinodayira kuti kwakuine mascientist vanga varipo panguva iyo, vakaudzwa naNoa kuti kuchanaya mvura. Vakati kuita sei? Isusu education katakadzidza, tinoziva kuti mvura inongoita dova chete. Ndo zvinorera miriwo, ndo zvinorera mahuswa. Kana nhingu yaanimba ine loni inonzi ine loni yakanaka kupfuura munhu wese, idova kare. Komiti, magumtree nemachichi, maeucalyptus, idova. Saka iwe kutaura mvura inobva kudenga yaita sei? How? This is how crazy it is kana uchiparidzirwa vhangeri raMwari. Because vhangeri raMwari rinotaura chimwe chinhu chausati wambonzwa before.
ende shuwa kada kutora vhangeri raMwari nelogic neintelligence needucation zvinokunzvenga. Vamwe takava navo vakatadza kupinda muvhangeri nekuda kwedzidzo, nekuda kweintelligence, nekuda kwereasoning, because vhangeri raMwari harisi rekuti ubva wada kuzofunga manje. Hey, nzwisisai, ina handisuda kuti ticreate cult yekuti vanhu vanongoita zvinhu vachiitwa take advantage vachinzi musafunge. No, but ndikutoedza kudzidzisai secret yaMwari yokuti Mwari akatora uchenjeri hwenyika ino ndobva auita upenzi, ndobva atora upenzi ndobva aita uchenjeri, achiviga utsvene muupenzi, achiviga salvation muupenzi, kuitira kuti kuponeswe vashoma chete. Nekuti achada kuita benzi ndiani? Achada kuita benzi ndiani? Kunze kwamunhu anenge azvipira ake kuti upenyu hwangu is not worth it, hauna basa, I am a nobody, nyangwe ndikaitwa benzi nevanhu it's okay. Amen. Shuwa kana usati wasvika pastage iyoyo hauendi kudenga. Jesu achaumugamuchire futi. Kana usati wasvika pastage yekugamuchira kushorwa, kutukwa, kusekwa nekutarisirwa pasi, forget. Aiwaka, because tinoda kuonekwa sevanhu vanotaridzikawo panyika. Hatidi kuonekwa semabaranzi, hatidi kuonekwa setinopenga. Shuwa Mwari oti tangai ministry, iwo bva wati tinotanga hedu. Vanhu vachipinda uvaona muri washuma kudai so. Ndo upenzi wacho kaiwo. Manje kana uri handinzwaro, handishorwe, handisekwe, obati ndingaite ministry netu handushoma udaro. Kana kuinvita vanhu vachiuya wabvaona hey, zivai kuti Mwari akatozviita deliberately. Kune vamwe vachatouya kuzopinda muno vachitarisa, voshora, vowana zvekutaura, vogozowana zvekuseka. Iri nzira yaMwari yekuti shoko rake rizadziswe kuti zvive zvakazvidzika, zvive zvakashoreka, zvive zvinonyadzisa, zvive zvine upenzi. Nekuti hareve nemaka, kuruponeso rwake runowanikwa muupenzi. Chinotofanira kuva something chinotoshorwa. Panotofanira kuva nemashoko akaipa anotaurwa nevanhu kuti soko rake rizadzisike. Totorwadziwa kuti ningi shuwa, ningi kuti siya shuwa, ningi wataifunga kuti tichabatana naye, ningi shuwa. Ndo nzira yaMwari. Amen. Vana baba chehori, if you remember, patakatanga tiri kuWaterford, tine vamwe vatakagara navo tichitarisa so, tichitoti vamwe vanga vari maneighbors, vamwe vanga vari vanani, vamwe kuti by now tingadaita somewhere navo, but vari kupi nhasi? Vekuti havakwanisa kuzokuudza havo straight face to face, but uchitoona netsanangudzo dzavo unotonzwisisa kuti vari kuedza kutaura kuti kana imimi maifunga kuti ndaikuita serious nekachechi kenyu kayakaya, imi hamuzivi kuti ndinoenda kuchechi yakati. Umwe anoti kutaurirai kuti isusu chechi yedu tinopinda one service tiri kana 1,000 or so. Vamwe tinopinda tiri more than 2,000 in one service. Saka shuwa muri kuti ndibve ikoko ndouya kuzogara nemi vekuti munombopinda muri 7. Ndouya shuwa munoona zvichimeka sense here izvozvo. Ndokuita kwaMwari ikoko. Shuwa munoda kuti ndiuye kuchechi isina projector, isina malights anopenya, isina stage work neart, isina bendi rinomira riri vanhu 20. Ndouya kuchechi yakadaro, ndichisiya kwatiri kune maasha ane mauniform ekuti uchipinda vanoti welcome sir, come sit this way, you want to sit next to your wife or your children. Ndosiya ikoko kune air conditioned church, ndichiuya kwamuri. Church yekuti kana pane vanhu ndikataura ndakaisa maoko muhomwe kuti I go to this church, vanhu vanobva vandirespect. Moda kuti ndiuye yenyu inonzi chii? Kana zita racho rinotonyadzisa kutaura. Kereke yaMwari ndochicho. Makatadza kuwanawo zita riri nani here. Munoitawo kaka international name kari accepted so global. Asisi zvekutsvaga zviri accepted kune vanhu. Amen. Inyaya yekuteerera mweya mutsvene waMwari. Zvataurwa nemweya mutsvene waMwari izvozvo. We have faith
Hallelujah. Nyaya yedu ndiye faith. Noah akaita faith. Mwari amuti kuchanaya mvura. Akati Mwari, it's okay. You don't have to explain to me kuti kunaya kuita sei. Zvamangotaura izvozvo ndazvibvuma. Hallelujah. Leo zvanzi tsvaga muti wemugoferi. Noah haana kumboedza kunotsvaga vanoita science kuti nhai saka kana muchivaka mabhoti paya unomboshandisa muti wakaita sei. Kosei Mwari ari kunditi inini nditsvagewo mugoferi. Why? Vanhu vanovaka wakadai so. Ko right, imimi munombozviono here mabhoti enyu amunovaka anomboita saizi yakaita sei. Kune vamwe vanoti vari kuda kuteera Mwari but vanenge vachitsvaga maadvice kumwe. Votorasika nemaadvice iwayo. Nyaya iriko ndeyengoteerera mweya waMwari. Zvataura mweya waMwari toenda nazvo izvozvo. And that faith is what God will bless. Zvinhu zvedu zvichabudirira nekuda kwekuita faith in what God has said. It might take 2 weeks, it might take 2 months, it might take 2 years, it might take 2 decades, but God will still come through for us. Amen. Hallelujah. Amen. Hanzi nekutenda Noah wakati yanyeverwa pamusoro pezvinhu zvichigere kuzoonekwa, akagadzira areka nokutya Mwari kuti aponese mhuri yake, akapa nyika mhosva nazvo, akagara nhaka yokururama nokuuya kunotenda. Shuwa tikabata kutenda kwekubhiliva zvekutaura Mwari, chimwe chinhu chichaitika ndechekuti tichaponesa mhuri dzedu. Hallelujah. Mhuri dzedu dzinoponeswa nekuda kwekutenda kwedu. Tikanyatsobata kutenda chaiko. Handizive kuti Shemu Hamu naJafeti vaifamba nzira yakaita sei, kuti vakatoponeswa nekuda kwekutenda kwaNoa. Kana madzimai avo akaroorwa uko akaroorwa, but nekuda kwekuteerera kwakaita Noa ikoko vakatowana kuponeswa. Namai Noa hatinambobvira tambonzwa kunzi mai Noa vaita munamato we5 minutes kana to 5 hours, but vakatoponawo nekuda kwaizvozvo. Chimwe chinhu chakazoitika pana Noa akazounza kutongwa nekutukwa kwenyika nekuda kwekuteerera kwake. Saka standard inotariswa naMwari isikana tabata standard yaMwari, kune vachazonzi makasviba imimi because standard yavo havasi kubata standard yatabata isusu. Hallelujah. Apa ndikuedza kutsanangura kune nyaya yekuzovengwa nekushorwa nekutukwa nekusekwa kuti musazoshamisika, kuti kune vamwe vachazoita godo, kune vamwe vachatsamwa, kuna vamwe vachakurwisai, kuna vamwe vachakuvengai. Why? Because mazounza kutukwa kwavo. Apa pari kunyatsotaurwa apa kunzi akapa nyika mhosva. Kuna vamwe vanhu vanga vasina mhosva before tatanga ministry. But kutanga kwedu ministry ino mhosva yako pavari. Because pane comparison. Hallelujah. Akagara nhaka yokururama nokuuya nokutenda. Hallelujah. Hanzi nokutenda Abrahamu wakati adanwa akateerera, akabuda akaenda kunzvimbo yaakanzi uchapiwa ive nhaka yake, akabuda akaenda asingazivi kwaanoenda. Abrahamu haana kuudzwa kunzi ezvinezvi uri kunonzi kuJemiston, ndoda kuti uende kunonzi kuMidland, otofamba achiziva kuti kuenda kuMidland. No. Abrahamu haana GPS yekuti anga ine jeni yekuti aitoziva kuti in 2 weeks ndinenge ndasvika. No. Akangonzi buda. Abrahamu aitozonzi 10 left 10 right, usati wasvika. Kana kuti uri halfway hatizivi, aingoteera chete. Hallelujah. Ndoda kuti munzwisise kutenda kwanga kuina Abrahamu. Akanzi ndichakuendesa kunyika yandinoda kukupa, but haana kuudzwa nyika yacho tiri kupi. Saka iye aisatoziva kuti ndikuenda kupi, but aingobhiliva chete kuti uyu andituma iyeye kwaari kundiendesa kutsvene. Iyi imap yeutsvene yatiri kupiwa iyi, imap yekunzwisisa kutenda. Hallelujah. Akabuda akaenda asingazivi kwaanoenda. Hallelujah. Nokutenda wakanogara somutoro munyika yechipikirwa sepanyika yavamwe, akagara mumatende naIsaka naJakobo vadyi
venhaka ichipikirwa chimwe pamwe chete naye. So muri kuona kuti zvakaita Abrahamu izvi tiri kutodzidziswa isusu kuti nekutenda ikoko tichapedzisira tagara munyika muno nevamwe vedu takutozviita izvi neizvi kutogara sevatoro. Haleluya. Muri kuiona nyaya yacho kwairi kwenu. Kwakutogara panyika ino but uchitoziva kuti ndiri mutorwa panyika ino, ndakasiyana newe munyika ino. Ndosaka pavanotiwo kana vachienda kunotora zvitokoroshi, isu hatikwanisi kutora zvitokoroshi because ndezvepanyika ino, ini ndiri mutorwa. Kana tiri kuti ministry has to flourish, vamwe vane kwavanoenda kunosimbisa ministry, asi isu totoziva kuti hatisi venyika ino, tiri vatorwa. Vatorwa havangaite zvekuno nekuti hatisi vemuno. Isu yedu ministry tinomirira kusimbiswa nemweya mutsvene waMwari. Kana mweya mutsvene waMwari wati ndakuedha another person, toti amen. Kana mweya mutsvene usati waedha another person, toramba tiri patiri. Haleluya. Kune zvinoitwa nevamwe vane uchenjeri, akusi kuti hatizvizivi, tinozviziva wedu we. Vamwe tikadai titori neuchenjeri hwekuti taikwanisa kutozviita kupfuura vamwe overdone. But tine kutenda. Nekutenda ikoko toita edu vatorwa. Haleluya. Tiri vatorwa kudaro tichifamba zvedu nemweya mutsvene waMwari, hatiuendere pamberi. Tingadai takangoenda mumastadium, takangodedzo vanodedzo ana Rebecca Malope nanani nevamwe vese, toti uyai totanga ministry, toti come as you are, nengochani tinogamuchirai, nezvidhakwa tinogamuchirai, munongouya nebhabharasi renyu, don't worry, chiro tamuchechi, kana tazopedza chechi motungidza fodya zenyu mabuda. Totozara tatowanda, tovaka zvikoro, toita motikari, tovaka dzimba, togara nice life. Vafundisi vachoita mabenzi. Tinozviziva zvinoitwa nevamwe. Vamwe vanobva vati kana vachidawo zvekuprofita, vobva vaenda kun'anga, vobva vanopiwa masimba kun'anga, vobva vadziisa izvi pasi pemubhedha, kana isisa izvi muhomwe, kana sungirira izvi pasi pesheti, paunoparidza paya shandisa chakati, ita so, vobva vaita demonstration of power, vanobva vazara machechi. Tinozviziva zvinoita vamwe, but isu hatizvimanyire. Why? Tine kutenda mumweya mutsvene waMwari. We know when the time is right. Anotaura mushoko rake kuti when the time is right, I the Lord will make it happen. Saka zvakatiringana izvozvo. Haleluya. Kana zvakuzoitika manje, zvichaitika nesimba, nekuti zvinoitika naIshe Jesu Kristu sezvakataurwa. I think it was 2-3 weeks ago, pakanzi vanomirira Jehovha vachapiwa simba. Simba idzva, simba guru, simba ramweya mutsvene. Saka zvinenge zvakuitika zvichinyatsoratidza kuti ndiMwari, hatisiri isu. Haleluya. Handei pamberi. Kutangira panai. Yes. Nekutenda wakandogara somutorwa munyika yechipikiro. Sapanyika yavamwe akagara mumatende naIsaka naJakobo. Vachive nhaka yechipikirwa chimwe pamwe chete naye. 10. Nokuti wakanga achitarira guta rine nheyo, Mwari ari mhizha nomuwaki waro. Nokutenda naiye Sara wakapiwa simba rokutora mimba, kunyange akanga achembera, nokuti wakati iye wakamupikira wakatendeka. Saka kumunhu mumwe wakanga akaita sowafa kwakabva wana wakaita senyeredzi dzokudenga nokuwanda kwawo, uye sejecha riri pamhenderekedzo yegungwa risingaverengwe. Haleluya. Hey, murunzwa nyaya iyi. Hanzi Abraham. Hey, ameno kana paina hanzwa zvandanzwa. Hanzi Abraham akabvuma hake kugara mumatende. Haleluya. Akabvuma hake kugara mumatende Abraham. Haana kuvaka double story Abraham. Akabvuma hake kugara mumatende. Why? Sei Abraham akabvuma kugara mumatende? Nekuti netariro yake aitarira achiona guta rakavakwa mafoundation aro naIshe Jesu Kristu. Amen. Haleluya. Vamwe vangati mamwe zvanonyeba. Rega ndidzokerewo ipapo. Haleluya. Verse 9. Nokutenda wakandogara somutorwa munyika yechipikirwa sepanyika navamwe, akagara mumatende naIsaka naJakobo
vadyiwe nhaka ichipikirwa chimwe nechimwe naye chete naye. Verse 10, nokuti wakanga achitarira guta rine nheyo, Mwari ari mhizha nomuvaki waro. Hallelujah. Amen. So for him hazvina kumurwadza kuti ari kugara mutende. Akati ndogara zvangu mutende nezvepano pasi apa, but kune guta rakavakwa naMwari. Iye Mwari akarivaka akaisa mafoundation rakanaka kupfuura any house that I can build for myself. Hey, imharidzo yakasimba iyoyo. Thank you Holy Spirit. Hey, taizviverenga zvinhu izvi, taizviverenga izvi, but tisingazvioni, tisingazvinzwise pana zvakavanzika izvi. Kuti Abrahamu kugara mutende kwaakaita. Hey, men of God, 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 Lamborghini, Rolls Royce, Ferrari, yokurasisa panzira. Hey, musafunga kuti atiaone maBentley nemaLamborghini nemaRolls Royce. Musafunga kuti atione kunaka kwawo. Hallelujah. Amen. Hey, please understand, handisi kuti chiri kutenga motikari yakadaro. Ndiri kuti inini vana men of God vari kurasika nekukarira zvinhu zvepanyika. Asi dai vakaverenga verse 9 neverse 10 iyi, vaiziva kuti Adamu akatendera zvake, Abrahamu akatendera zvake kugara mutende, achiziva kuti hakuna imba yaangazivakire iye iri better than guta riri kuvakwa naMwari. Sure, hakuna imba yatingazvivakire isusu iri better than iri kuvakwa naMwari. This applies to everything that we do. Hakuna maplan atingaite isusu ari better than the plans of God. Hakuna zvinhu zvatingazviitire isusu zviri better than zvatingaitirwe naMwari. Kune mamwe mashortcut atingatry kuita, kune tumwe tunhu twatingaedze kuda kuita, but trust and believe, Mwari ane zviri nani zvaanokwanisa kutiitira. Nyaya iripo ndeyekutenda, yekubvuma yedu kunamata takadai so, tichiziva kuti hakuna chatingazviitire isusu chiri better than chatinoitirwa naMwari. Because chinoitwa naMwari pachinouya tichazorumbidza taakunzwisisa. Hey, this is a powerful revelation. Powerful revelation. Kuti Abraham, possibly one of the richest people ever. Handi takambodzidza tikaudzwa kuti anga ine makamera mangani. Enda unotenga 1 camel one. Kana muchida vane Google tarisai kuti camel inoita mari 1. Asi Abraham anga ine thousands. Mombe, mbudzi, wai. Aine mari yakawanda kudaro. Akati zviri nani ndikazavaka imba zvangu. Ndogara hangu mutende. Hazvina maturo izvi. Hallelujah. Parikuda kunzwisisa something ipapo. Parikuda kunzwisisa something ipapo. Kuti Mwari chaanotigadzirira chakasimba, chakakosha, chiri nani kupfuura anything chatingambozviitira tega. Utsvene hwacho chaiwo tingagwane kuda kuzvimanikidzira, kuzvipfekedzera pautsvene, asi Mwari ane utsvene hwaanotigadzirira huri nani kupfuura utsvene hwatingamboedze kuita. Amen. Praise the Lord. Handei pamberi. Nokutenda naiye Sara wakapiwa simba rokutora mimba, kunyange akanga achembera. Yeah. Nokuti wakati iye wakamupikira wakatendeka. Yes. Hallelujah. Sara anga achembera. Hallelujah. Ndofunga tese biology tinoinzwisisa. Whether takadzidza biology kana kuti hatina kunzwisisa biology, tinotoziva kuti mudzimai akasvika makore akati zvatopera. Hallelujah. Kana vanga aine vana vaainawo ivavo kwakutozikanwa kunzi vakwana. Hallelujah. Panguva iyoyo pamwe kwatone vazukuru, kwakutozikanwa kunzi hakuchisina, nyange zvikaitwa sei hakuchisina mwana achatarisirwa kumukadzi iye. Sara akapfuura level iyoyo.
Saka zvanga zvatonzi uyu achembera uyu haachabati mwana. Kana iyo Abrahamu wacho futi anga kunzi akwegura asvika palevel yekuti harawa yakadai vangova hariyo fanzirofa havachatarisirwa kunzi vangabereke mwana baba. Haleluya. But kutenda kwatiri kuparidza nhasi iri kufanira kunyatsopinda nyaya yekutenda iyi inyatsonzwisisika kuti kutenda chiko. Because nyaya yekutenda iyi kai, it's not about making sense. Kune munhu wekuti anogona kuti ndoda chibage, munda wacho uripo, maseeds aripo, irrigation system iripo, mvura iripo, munhu iyeye hatingati kutenda nekuti zvinhu zviripo. Amen. Haleluya. Amen. Kune munhu anoenda kubasa. Haleluya. Amen. Kubvira mwedzi uchitanga kusvikira mwedzi uchipera, kana musi wasvika musi wepayday anotarisa foni yake kuti mari yakupinda. Hakunganzi kutenda ikoko. Haleluya. Asi uyo wekuti haana chekutarisira but agobhilivha kuti Mwari achandiprovidira zvoere kana zvaitika. Ndine mari dzandaparidzirwa yakasimba nemudzimai wangu nhasi makusei. Haleluya. Nenyaya yefaith achinditsanangurira kuti murume wangu wakaropafadzwa naMwari. Mino kana muchiri kurangarira mwoyo wangu ukaenda kure, zvikanzi ndiri kuona ruoko rwaMwari pauri, wakaropafadzwa naMwari, ndaona zvakati nezvakati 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 nezvakati, achipa testimony yezvataitirwa naMwari. Haleluya. Ndo inonzi faith iyoyo yamamuchindiparidzira iyi. Mweya Mutsvene waMwari wakuzodudzira manje. That is faith. Nekuti chinhu chekuti hachina basis yekuti ungati I am expecting this. But Mwari wozviita from nowhere. Ende Mwari futi kazhinji kana vachizviita vanobva vaita something chinokava chekuti panyama ungafanira kuzoita labor for long. Asi Mwari vanokuitira in one day something that other people take years to achieve. Hallelujah. Hanzi nokutenda naiye wakapiwa simba rokutora mimba kunyanga akanga achembera nokuti wakati iyeyo wakamupikira wakatendeka. Muri kuona secret yacho. Tinofanira kugara tichinzwisisa kuti iye akatipikira akatendeka. Iye akatipikira akatendeka. Hey, it doesn't matter how long it takes. Iye akatipikira akatendeka. Iye akatituma akatendeka. Iye akatitanga izvinhu zvakatendeka. Iye akati zvichabudirira akatendeka. Iye akati zvichafamba nenzira yakadai so akatendeka. So that is enough. Kana angozvitaura chete, that is enough. Kana asina kuzvitaura maybe. Kana manyeberana pakati penyu muchifurirana zvenyu, asi kana azvitaura ari iye chete, aiye akatendeka. Haleluya. Handedu pamberi. Verse 12, yes. Saka kumunhu mumwe wakanga aita sowafa kwakabva vana wakaita senyeredzi sokudenga nekuwanda kwavo, uye sejecha riri pamhenderedzo yegungwa risingawerenga. Haleluya. Saka Abraham panguva ye aitoita seakufa, kana Sara aitoita seakufa, kuchembera kwavo kwakuri kuchembera kwemunhu anonzi upenyu hapasisina. Taakumirira mazuva. Vanhu vakadai so vanhu vekuti tinenge tangotarisira chete kungoti anytime. Haleluya. Vachembera zvokuti anytime. Anzi vanhu vakadaro ndevekuti vakafa anything it's natural causes. Munhu akadaro nyange akatumwa nebhazi it's natural causes. Because bhazi rikauya rikamudhuma it's because atadza kufamba kumhanya kuti atize bhazi. It's natural causes. Dai anga ari yanga anga dai amhanya. Hallelujah.
Imam sinoona kuti Abraham ari kuparidza Kristu apo. Because Kristu aroverwa akaita seakufa. Vanhu vakatoti zvapera. Vakatomuviga. Asi mune iye anoita sewafa uyu. Chitarisai vana vakazobuda. Vakawanda kupfuura nyeredzi. Kana nesuwo tatoo vana. Vakauya nekuda kweiye aita sewafa uyu. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Shivanoshamisa. Shivanoshamisa. Hanzi saka kumunhu mumwe wakanga aita sowafa. Vazomuka ake on the third day. Vakabva vana vakaita senyeredzi dzokudenga nokuwanda kwavo uye sejecha riri pamhemberekedzo regungwa risingaverengekwe. Ko hamuzivi here kuti kuna revelations kunonzi vazhinji zhinji vasingaverengeki vakaita sejecha regungwa. Hey, thank you Holy Spirit. Amen. Hallelujah. Amen. Handi yedu pa verse 13. Verse 13. Iwo hawa vose wakafa vachitenda. Yes. Vasina kupiwa zvipikiro. Asi vakazviona zviri kure. Vakazvikwazisa. Yes. Vakatenda kuti iwo wayeni navafambi panyika. Hallelujah. Hey. Hanzi iwo hawa vose wakafa vachitenda. Hallelujah. Vasina kupiwa zvipikiro. Havana kuzvipiwa zvipikirwa izvi handiti. Asi vakazviona zviri kure. Vakazvikwazisa. Hey. Muri kuona here kutenda kwakadai so. Vakatenda kuti ivo vaeni navafambi panyika. Kutosvika kutokwazisa chinhu chauri kubhilivha. Sekuona kwandiri kuita mudikana ari pano ndinomukwazisa kuti kwaziwai. Because he exists. Because he is right next to me. Ini ndinochitora chinhu chandisiri kuona chisati chauya. Ndochitoti ndava kuchikwazisa manje. As sure as I am that you are here. Mabranchi esaya tikwakwazisa. Hallelujah. Amen. Hey. Zambia tiri kuikwazisa. Zimbabwe tiri kuikwazisa. Amen. UK tiri kuikwazisa. Amen. Hallelujah. Muri kuiona nyaya yacho. Kutenda. Vakava netariro yechisati chaitika vakachikwazisa. Kuenda kudenga indiri kutokukwazisa. Amen. Hallelujah. Amen. Kwazivai misiwo yedenga. Kwazivai ngirozi. Kwazivai mvura inoita seKristo. Hanzi yakati nkwe. Hallelujah. Makwanza acho yose anoita se aitwa ngendaramo. Tichifamba muroad so hanzi mumwe akataura akati tinenge tichati pabhutsu kuti God yawandisa manje. Zvatinoita dust tichidai so. Hallelujah. Tiri kuzvikwazisa. Hatichaita zviona asi tiri kuzvikwazisa. That's how certain and sure we are of them. Sekukwazisa kwatinoita vaedzi vachipinda mumba medu. Nekuti tavaona. Hallelujah. Makerubi tiri kuakwazisa. Maserafimu tiri kuakwazisa. Hallelujah. Vakuru variko vakuru vanoremekedzwa. Kuna vanozvita vakuru pari panyika havaziziva kuti vakuru variko. 24 elders. Shoko raMwari kana richivataura rinoti 20 and 4. Ainoti 4 and 20. Hallelujah. Takamboita mharidzo iyoyo kana muchiri kuranga here. Tichiti chii chinovaita vakuru. Mweya mutsvene waMwari kwazotidzidzisa kuti chakangovaita vakuru kuti vanozikanwa nechinhu one chete. Chekuti vanopota vachiwira pasi vachiti mutsvene. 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 Votonzi vava vakuru. Saka kudenga rese hakuna vanhu vakuru kwavari. Kutoziva kuti kana uchida kuita mukuru
dzidza kurumbidza Mwari. Amen. Hei dai Mwari vatiropafadza kereke yaMwari tadzidza kurumbidza. Sure mweya wadiabhorosi ukanzwa kereke inovenga praise and worship mweya wadiabhorosi. Because ndo chinoita vanhu kuti vave vakuruka. Ko 24 elders handiti vanoitwa vakuru nekurumbidza here. Nyaya yepraise and worship iyi haisi nyaya diki. Inyaya yekuwira pamberi paJehovha tichiti mutsvene tichirumbidza. We are going to get to a time in this ministry where we will have praise and worship. Munhu asingamirire kuudzwa kunzi yangu yekunamata. Munhu asingamirire kuudzwa kuti yangu yekutaura kuti kudii kuna Mwari. Vanoimba vachiimba nemoyo wese. Vanoridza vachiridza neunyanzvi. Tinoda kuzvinamatira izvozvo kuti Mwari vatipe vanhu vanoridza. Kuti zvana baba Mangozho zvotobva zvoona ngo vanogona kuridza stereo. Kune vachauya vanoridza vekuti vakaridza munofunga kuti dzangiro dziri kuimba pana. Mwari vachatipa. Vekuti kana riri drum rinenge chiridzwa drum. Kana riri gitara rinenge chiridzwa gitara. Kana riri keyboard nemabhozvo tichazviita. Nekutenda ndiri kuzviona. Hallelujah. Yekuti kana yangu vekuti vachiridza ane mudzimai anokanganwa kuti ane mudzimai. Ane vana anokanganwa kuti ane vana. Ane vabereki anokanganwa kuti ane vabereki. Umwe neumwe akutarisa kurumbidza Mwari wake. Achiti mutsvene. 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 Hallelujah. Panguva iyoyo I am telling you mweya mutsvene waMwari uchabata ine mena isati yamboonekwa panyika. Ine mena yekuti kana zvakuitika panguva iyoyo vanenge vachirwara zvirwere zvavo zvichabuda vanhu vasina kuona kuti zvabuda sei. Vane madhimoni achabuda tiri mupraise and worship iyoyo. Hallelujah. Musashamisike kuti mateaching achabuda ipapo. Mari idzo dzichabuda. Ndo panguva ichataurwa naMwari kuti paridzira vanhu vangu zvakati. Dzidzisa vanhu vangu zvakati. Nhasi mari idzo ichauya kubva kuna nhingi. Sumudza mainhingi vatsumuke pamberi pevanhu vaende papulpit. Sumudza baba nhingi. Ndo pachauya maappointments ipapo. Mweya mutsvene waMwari wakutaura. Because this is when we submit to him. In full submission to him. Nguva iyoyo hapana zvekutsvaka kunzi ndiani mukuru. Hapana zvekutsvaka kunzi anogara kumberi kweani ndiani. Kana zvemasitsi zvinoitwa nevanhu kunzi uyu anogara uyu anodii uyu anodii. Ndezvenyama izvo hazvina maturo izvo. Hatina kutanga kuti tizotsvaka ukuru panapo. Hatina kutanga kuti tizotsvaka kuzoseparetwa nevamwe kunzi ava ndo vanoremekedzwa. Kwavo hakugarwo ndekwevakuru. Zvinoitwa kuna avo vari kuIjipita. Tsvaka kukudzwa. Hautaure neni anytime. Fana kuita appointment. Haungouye kwandiri anytime. Tangu wambotaurana nanhingi. Ndiwani unotaura neni ndakadaro. Inini ndiri man of God unofana kupfugama. Hey. Tokumbira kwamuri futi sangano dzvene raMwari. Musandirasisewo. Musandirasisewo. Because ndinoda kuenda kudenga. Vamwe vatungamiri vakaita vatungamiri. Vakafamba naro vhangeri. Vakarasiswa nevanhu vavaitungamira. Because vanhu vakatanga kuvaita Mwari. Vakatanga kuvasimudzira kuvasvisa panzvimbo chaMwari. Vakatanga kuvaita saMwari. Hey, kune vese vandakanamatira munamato ikanzwikwa ndiMwari vakapindura munamato handisirini. Kune vese vandakanamatira zvavaida zvikaitika handisirini ndiMwari. Kune danger futi kuti unotenda munhu waMwari. But ziva kuti kana uchitenda munhu waMwari haasiri akazviita. Zvichida tinotenda hedu kuti wakava willing mudziyo. Wakabvuma kushandiswa naMwari. But basa rakaitwa naMwari. Because I am telling you right now, everything that God has sent me to do, he can do it with anyone else. There's nothing special about me. Zvokuti ndozofamba ndichisumudza kona pamberi pevanhu kuti ndindakasarudzwa naMwari. Dai pasina inini zvinhu zvako zvingadai zvisina. Amai COVID yenyu yatakakunamatira ikapera. Dai ndakaramba kunamatirai Mwari vachida kuti mupore. Mwari aitsvaga mumwe munhu kuti akunamatire mukapora. Handisirini.
Hallelujah. Mwari asvika panguva yekutsvaga vanhu vakadaro. Ndo vanhu vanoshandiswa naMwariwa vanonzwisisa kuti simba nderaMwari harisi rake. Vanhu vakufamba vachita kunge ivo ndiwo ane simba raMwari muhomwe. Taura kuti handikunamatire inini, ndikunamatire. And hauna kunditenda futi last time. Chakakunamatira kaiwewe. Anga akufa munhu ndikamunamatira inini. Haana kana thank you kana ekokokora yaanondipa. It's a problem. Amen. Men of God, whether you are given gifts or you are not given gifts, you should not change. Amen. The love that you have for one, anokupa neasingakupa, it should not change. Maridzo dzaunoparidza ukapiwa ukasapiwa should not change. Nedzimwe nzvimbo futi totoona kuti zviri nani kusapiwa. Nyaya iyi ndeyaMwari. Ngatityei Mwari, tive nechityiso kuna Mwari. Handi yedu pamberi. Nokuti vanotaura zvakadaro vanoratidza kuti vanotsvaka nyika yavo chaiyo. Yes. Nokuti kana vairamba vachifunga nyika iyo yavakabva kwairi, vangadai vawana nguva yokudzoka. Hallelujah. Muri kuona nyaya iyi kwairi kuenda. Hanziva vose vakafa vachitenda vasina kupiwa zvipikirwa, asi vakazviona zviri kure, vakazvikwazisa, vakatenda kuti ivo vaeni nevafambi panyika. Nekuti vanotaura zvakadaro vanoratidza kuti vanotsvaga nyika yavo chaiyo. Hallelujah. Ino haisi nyika yedu chaiyo, hama dzangu. Ndoda kutenda Mwari nechimwe chinhu chandakaratidzwa nemweya mutsvene waMwari. Isusu tinobva kuZimbabwe, tikauya kuzogara muno muSouth Africa. Unoziva kuti unogona kutongerwa nyaya iyoyo. Ndinorevei, imharidzo yavo itoparidzirwa naMwari iyoyo. God is trying to make you understand. Paunotarisa paya kuti ndikutumira wardrobe kuZimbabwe, nekuti South Africa isi nyika yangu, Mwari anotokuparidzira mharidzo ipapo. Paunoti iwewe ndoda kutenga stand kuZimbabwe, but hausi kutenga kusosha ngumi kana kukahle home, Mwari anotokuparidzira ipapo. Muri kunzwisisa zvandiri kutaura? Umwe anosvika pakutenga motikari oichengetedza kuZimbabwe, but kuno ukachifamba nemakombi, Mwari anotokuparidzira ipapo. Hallelujah. Because chauri kufunga iwewe uri kufunga kuti kwangu kumusha ndeuko. Saka zviri nani ndigadzire upenyu huri nani kumusha than kuno. Handiti? Ndo mentality yaunofana kunge uinayo futi panyaya dzematenga. Kuti utonzwisisa kuti kwedu chaiko kumatenga. Hallelujah. Saka izvinezvi isu naMai Mangozho titori nemaplans atikuto ekumusha. Tikuplana ukuvaka. Hallelujah. Saka tikutanga kuvaka kuZimbabwe. Handiti? Kuno kwatisati tavaka. Why? Because kune chiri kutiudza kuti kundo kumusha. Handiti? Ndo matendero atinofana kuita. Takuziva kuti kumatenga ndo kumusha kwedu. Sezvakaita vana Abraham. Kuti vakaziva kuti iwe haisi nyika yavo chaiyo. Hallelujah. Isusu tinonzwa vanhu vachitaura politics dzemunyika muno. Kuti nyika ino chikonomi chacho chakudirika, chikadirika hasina basa tinobva tabuda munyika muno. Hatomborwadziwe nazvo. Nekuti unoziva kuti haisi nyika yako. Handiti? Do the same thing. Whether kwaita ma-COVID certificates or not. Whether kwazonzi vanhu vakuita 666 or not. Whether vanhu vazoita sei, kana kuti vakupinzwa majeri, kana kuti nyika yakuparara, kana kuti kwazoitwa sei, kana kuti kwazoitwa makuu, kwazochinjwa president, kwazoita sei, hazvinyanye kutibata zvinhu zvepanyika pano, nekuti hapasi pedu. Hallelujah. Hanzi nokuti vanotaura zvakadaro vanoratidza kuti vanotsvaka nyika yavo chaiyo. Nokuti kana vairamba vachifunga nyika iyo yavakabva kwairi, vangadai vakawana nguva yekudzoka. Hallelujah. Because nyika yaunofunga iri pamwoyo pako ndo yaunoenda kwairi. Hallelujah.
saka dai vana Abrahamu vakanga vaine shungu yekuita maparera negoridhe, ndarama nesilveri nekuvaka madouble story, Abrahamu akavaka imba inenge yaSolomoni, obva ati inini ndine army yangu yakakura kupfuura madzimambo, ndine servants nemaslaves angu, ndine vana, ndine mombe, ndine mbudzi, arega ndizvivakire zimba rinonyatsoratidza luxury yangu. Zvichida ungadai vakadzoka panyika pano, but kudenga vasina kuwana kudenga. Haleluya. Hey, nokuti kana vairamba vachifunga nyika iyi yavakabva kwairi, vangadai vakawana nguva yokudzoka. Handei pamberi. Verse 16. Asi zvino vanoda imwe inopfuura nokunaka. Yes. Ndiyo yokudenga. Yes. Naizvozvo Mwari haane nyadzi pamusoro pavo kuti aidzwe Mwari wavo. Haleluya. Nokuti vakagadzirira guta. Yes. 17. Haleluya. Hanzi Mwari haane nyadzi pamusoro pevanhu vakadai. Amen. Chiropafadzo ndakuziva kuti Mwari haane nyadzi kuziva kuti ndiMwari wangu. Nekuti ndinoti ndiwe matenga kai. Saka Mwari haane nyadzi kunzi ndiMwari wangu. Praise the Lord. Amen. Hey, zvingave zvakanaka sei kuziva kuti Mwari haane nyadzi kunzi Mwari wako. Mwari kana achitotaura nevanotaura navo totaura kuti uyu yeina ndine nyadzi kunzi ndiri Mwari wake uyu. Haleluya. Nekuti wakavagadzirira guta. Haleluya. Kune vamwe vanhu vekuti Mwari akanzwa munhu iyeye achiti inini ndiri mwana waMwari, Mwari anonyara naye. Ndizvo zvinoreva kaizvo. Amen. Because kana zviri kunzi Mwari haanyare neava, it means kune vamwe vanonyara navo. Haleluya. Ngatisanyadzise zita raMwari. Ngatisanyadzise shoko raMwari. Tive vanhu vekuti Mwari vanodada nesu. Wokuti Mwari vanotaura kuti hey, takaudzwa pa all night takaparidzirwa nemurandakadzi kunzi wamuona here muranda wangu Job. Mwari vanodada naye. Kutovhunza kuti wamuona here. Ita munhu wekuti Mwari kana achitaura nadhiagorosi anoti wambomuona here. Ichi chimwana changu. Ona kana munhu aine mwana anenge achitamba nemwana wake, ichi chivhindikiti. Ichi chivhindikiti. Akamutswinya matama so, akamuchinjisa kudai, akampindudza achindakidzwa kuti hey, chimwana changu wakomana. Svika pastage yakadaro yekuti Mwari vane vachinakirwa newe so. Vakatarisa upenyu hwako, vakaona kwaukabva, vakaona kwauri kuenda, vakaona kwauri so. Wobva wambotendera chimwe chinhu kuti chiwe, woona makundiro aunochiita, ichi chimwana changu. Muri kuchiona here ichi? Muri kuchiona here chimwana changu? Mirai muone zvachaita, mirai muone, wonetererai muone. Muri kuona ichi? Wanzvenga chii? Munzi muri kumuona? Anzvenga chii futi? Muri kumuona here? Muri kuona? Akakwana, akarurama, anotya Mwari, anonzvenga zvakaipa. Muri kumuona here? Haleluya. Handei pamberi. Verse 17. Nokutenda Abrahamu achidzwa wakabayira Isaka. Yes. Iye wakanga agamuchira kwazvo zvipikiro. Wakanga achibayira mwana wake wakaberekwa mumwe woga. Yes. Iye wakanga aunzwa zvichinzi muna Isaka vana vako vachatumidzwa. Yes. Nokuti wakati Mwari unogona kumutsa munhu kunyange kuwakafa. Ndipapo kana tichitaura nomufananidzo paakamudzosera. Nokutenda Isaka wakaropafadza Jakobho naEsau pamusoro pezvinozoitwa. Haleluya. Hey, munoziva ndiri mwana mudiki baba wangu akambonditi rimwe day, the faith of Abraham. Zvikanzi Abrahamu aitenda kuti akacheka Isaac pamutsipa paya. Handainzi aifanira kumucheka pahuro achimuuraya. Zvikanzi Abrahamu aitenda kuti Mwari anogona kubatanidza musoro waIsaka nemutumbi wake, omunamatidza, omutangidza futi.
Hallelujah. Saka ndaizviseka manje kuti baba wangu akandidzidzisa zvinhu izvozvo. But handauziva kuti vakazviwana muBhaibheri. Ndikutozozviona zvinei. Kuti iripo vhesi inotaura kudaro kuti Abraham aitotenda kuti nyangwe ndikamuuraya Isaac Mwari vanomumutsa futi. Because Mwari havareve nhema. Mwari havangandiudze kuti iye Isaac wandiri kukupawo handi ndati ndidzinga Hagai dzinga Ishmael nekuda kwaIsaac nekuti iye Isaac uyu uchava nevana vakawanda straight nekuda kwaIsaac uyu saka wandogomuuraya sei. There are some promises that God has made in your life, and you've held fast on those promises. And things are now happening that seem contrary to the promise that God gave you. Amen. Usachka. Hold on to the promise. Amen. Hold on to the promise. Amen. Uzive kuti Mwari would have never promised that. Dai zvaitadza kuitika. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Mweya waMwari unodaro unombopinda muprofesi futi. Hallelujah. Amen. Ndandi kutaura na Michaela ndinorangarira ndofunga musi Wednesday or Thursday. Ndakazotaura futi nababa wangu nenyaya iyoyo. Pane gore randakapa profesi. Ndakuzvitaura izvinezvi nekuti zvaitika. Ndakapa profesi muna baba wangu. Ndikati munoziva. Ndiri kuona Mwari achitisimudzira mukereke yavo. Hallelujah. Ameno kana Michael mchini kurimema. Amen. Ndikati ndiri kuona Mwari vachitisimudzira. Ndiri kuona Mwari vachikuitai kuti mutungamire kuZimbabwe. Hallelujah. Ndobva ndati asi handina kunzwisisa kuti zvafamba sei kuti muri kutungamira kuZimbabwe but ndiri kutungamira asi ndiri kuSouth Africa. Hallelujah. Ndikati because panguva iyoyo remember unenge uine pfungwa dzenyama. So inini pfungwa dzenyama dzadziri mukereke yatanga tiri. And the structure yekereke yatanga tiri yanga isingatenderi kuti munhu atungamire ari kuSouth Africa. Munhu ari kuZimbabwe ndiye aita sei? Aitungamira. So ndakapa profesi iyo ndikati ndiri kuona Mwari achikusimudzira kuti mutungamire muri kuZimbabwe. But ndandi kutungamira manje nyika dzese ndiri kuSouth Africa. So handisi kuziva izvo kuti zvichaita sei. Hallelujah. Profesi iyo ndangatoikanganwa. Hallelujah. But honai patave zvinezvi. Mukuona kuti Mwari haanyebe. Ende shoko raMwari ka isusu ndisi tinogona kukanganwa zvinotaura Mwari. Isu ndisi tinogona kukanganwa zvinotaura Mwari, but ivo Mwari shoko ravo hariwiri pasi. Haridzoke riri empty ndozvavanotaura. Vanoti sekunaya kunoita mvura. Oh, praise the Lord. Ko munoziva here kuti mvura iyi iri mudhamu kana kuti iri pasi ndiyo mvura inoevaporate ichienda kumudenga uko. Ndiyo mvura inozoita maclouds. Ko munoziva here kuti ndiyo mvura inonaya futi yobva yazodzokera izoita murwizi yozoenda pasi ndiyo inozosumuka futi. Chachinja chii hapana, but munoziva here kuti ndiyo inomeresa zvinhu. Ndataura zvinhu zvemumweya ipapo. I hope Mwari vanovhura pfungwa dzenyu munzwisise zvandareva. Saka mvura iyi yakafanana neshoko raMwari. Shoko raMwari ndiro rimwe chete, rinoenda richidzoka, rinoenda richidzoka, but parinoenda richidzoka haridzoke empty handed. Hallelujah. Unoimwa mvura iyi ugoirasa mvura iyi yoenda hayo kumatenga, but pa distance yawaimwa nekuirasa ine zvayatoita mumwiri mako. Ndozvinoita shoko raMwari izvozvo. Saka vanenge vagere pachigaro votaura zvavanotaura. Kana iri prophets, as you know, we have so many false prophets. But vaprofita chaivo. Kana iri prophecy chaiyo, what is prophecy? Prophecy yakafanana nekuti Mwari vabvisa muromo wavo wobva unamatira pamuromo wemunhu.
because munhu paanoprofita paya kana chiri chiprofita chabva kuna Mwari, it's coming from the mouth of God. And therefore shoko ravo hariende richidzoka riri empty handed. Tapanzwisisa? Tinokudza Mwari. Maridzo iyi kai yandiitira zvimwe zvinhu. Hallelujah. Hanzi nokutenda Abrahama achiidzwa wakabayira Isaka, iye wakanga hanzi akagamuchira kwazvo zvipikirwa. Wakanga achibayira mwana wake wakaberekwa mumwoga, iye wakanga audzwa zvichinzi, muna Isaka vana vako vachatumidzwa. Nokuti wakati Mwari unogona kumumutsa munhu kunyangwe akafa. Ndipapowo kana tichitaura nomufananidzo paakumudzoserwa. Haleluya. Ndakambotaura inini ndikati Mwari manyorero akaita Bhaibheri zvinoda mweya waMwari kuzvinzwisisa. Ndikataura zvakare ndikati Mwari akasika vanhu akavaita mabhaisikopu. Haleluya. Ndikataura kuti mafirimu anenge mamuvi. Haleluya. But mamuvi aya anenge aine theme. Haleluya. Saka zvakuda munhu anenge aine mweya waMwari kuti wane revelation. Ameno kana paina azviona apa kuti nyaya iyi atichataura asi Abraham naIsaac watiri kutaura. Haleluya. Nyaya iri kutaurwa ndeyaMwari Baba. Vakapa mwanakomana wavo vakamubayirira ari mumwe wavo. Asi chakapa Mwari confidence yekuti tiri kutaura nyaya yefaith, tiri kuparidza nyaya yefaith right now. Mwari chakaita kuti vabvume kubayira mwanakomana wavo. Vakava vaine faith yavaiziva kuti Mwari anogona kumutsa munhu kuvakafa. Saka vaiziva kuti as long as chipikirwa chakauya chichiti mwanakomana uyu ndiye achazounza vanhu vakawanda senyeredzi, vakawanda sejecha rinenge pagungwa. Hazviite kuti afe agorova, kana nyangwe akafa akaita seafa nawo achazomutswa. Haleluya. I don't know kana paine vari kugamuchira zvandiri kuparidza, kana paine vari kufambirana neni mumweya vari kunzwisisa. Haleluya. Mwari akavavakira guta vanhu nekuti vanga vaine kutenda. Haleluya. Tambotaura nezvekutenda kwaMwari. Vashoma vanhu vanoparidza about the faith of God. Because kune the faith of men and the faith of God. Mweya mutsvene waMwari wakambondiparidzira one day ukati level yaMwari nelevel yemunhu yakasiyana. Kati pfungwa dzangu nepfungwa dzenyu dzakasiyana. Panoperera dzenyu ndo panotangira dzangu. Mwari wakandiparidzira rimwe zuva akati kune love yevanhu, kune love yaMwari. Kana uri man of God, kana wa mwana waMwari, unofana kunamatira love yaMwari. Because love yevanhu iri weak. But kune love yaMwari chitori chipo chinobva kuna Mwari. Kune faith yevanhu, kune faith yaMwari. Kune faith yaMwari inotoda kunamatirwa. Nekuti faith yevanhu iri weak, yaMwari haisi weak. Haleluya. Takutaura zvevanhu vakuru manje. Kutaura zvevanhu vadiki zvekusunday school. Kana zvevanhu vachangobva mukutendeuka. Tikuparidzira vanhu vakagamuchira shoko, vakagamuchira ruponeso rwaMwari, vari kuziva zvavari kuita vari kuziva kwavakwenu. Kune faith yemunhu, kune faith yaMwari. Ndosaka mudzimai uya yakauya kuna Jesu akauya nekutenda kwake akati ndinotenda, Lord I believe but help my unbelief. Akutaura kuti kutenda kwangu ndinako ende kwakasimba, but ndakudzwisa kuti mune kutenda kwenu kwakakura kupfuura kwangu. Saka inini chinitai hotspot ndibve pakutenda kwangu kwemunhu kwenyama ndisvike pakutenda kwenu, because kana ndapa kutenda kwenu zvamuri kutaura kumwana wangu zvinoitika. Haleluya. Ameno kana tiri kunzwisisa zviri kuitika. Mweya mutsvene uri kuticha about faith. Mweya mutsvene uri kuticha, hey, kune level yatinoda kusumudzwa kuti tisvike pairi. That's why mharidzo iyi yauya.
handizivi chinouya pamberi. I don't know what's going to happen next, but there's a reason why maridzo yawe. Zvichida kunyangwe munhu achaenda through something manje. But tachida kuti achikunde anga achifana kunzwa maridzo inoi. Faith yevanhu inobhuruwara. Because remember vanhu vakabhilivha kuti kana Mwari ati ndinokubvisai pana Faro, shuwa Mwari anozviita. Vagopembera, vagonyora dziyo, vagoyambuka, vagosvika paRed Sea. But faith yevanhu inobhuruwara. Hallelujah. yaMwari inoti let there be light. Light yobuda. Hey, unenge wazvitemba zvakaita sei kuti pasina mobvira paita light, ubvume iwewe kuti ndikati let there be light without hesitation, rinongoti wa rabvepi. Hey, ngakumere miti neuswa nemiriwo ngazvizare panyika. Hey, munoziva Mwari akangwara akazvisika zvinhu izvozvo pasina munhu. Funga kuti dai vanhu vangu varipo vachiona zvichiitika, ndofunga zvaivhundutsa vanhu. Haleluya. Mvura yakadaro nonzi ngakuve nehove, ngadzitange kuswima mumvura, nemashaki nemaweu nechii zvatozara, zvobva zvatozara, gungwa ratozara. Ifaith yakaita sei iyoyo? No hesitation, no doubt whatsoever. Murume atiri kunamata uyu haaitekani. Wokuti akasangana nemunhu anongoti sumudza nhoo yako. Haleluya. Vafarisi nevasadhusi vanga vasinganzwisisi nyaya yacho. Vaishamisika kuti anozviita sei. Havana kuziva kuti ndiye akatijedza. Manigeria anoti this tuma small. Tokuti sumuka ufambe tuma small. Avaziva kuti akangoti zuva ndobva rati mambo ndauya. Kubvira nhasi kana kwangonzi kwaedza ndiwo unenge uchitonga. Nyeredzi imbomirira zuva, kana zuva radzika ndiwo uchange wakutonga usiku. Saka paaizotwasanudza ruoko rwemurume akaremara, that was a small thing to him. Paaizoti sumuka ufambe, it was a small thing to him. Paaizoti murume uye achitaura kuti ndinoda kuti ndione, aitoseka kuti it's a small thing. Hallelujah. Master chef anobikira hotera inenge ine vanhu 5,000 achigadzira ma7 course meal, mastarter, madessert nemakofi acho nemachi zvese ubvaisa nemaganishi acho nemasupu acho nechi. Mwana wake akati ndizorirei majarini pachingo, anotoseka kuti hazvo ndozvita ndakatsinzinyazvo. So that faith that Jesus Christ has, andakadzidzwa kuti Jesu ndiye Mwari. Amen. Faith yaainayo iyoyo ndo yatoda kuyambutswa kuti tisvike kwairi. Yekuziva kuti kana akangotaura anything chete chakutoitika. Hey, if the whole world 7.6 billion people dzikauya against you, kana Mwari ataura chete, it's enough. Vese vanhu vagobvuma, vese vagoti ngatite ngochaniteseka ndo zvakanaka, ngatite iwewe kana Mwari vangotaura izvozvo ubva wati nji wakamira pane zvakataurwa naMwari chete. Vagoita machechi avo vachizvipenda, vachizviita sei, vachimeresa nzara, vachiita zvakaidii, bvudzi ravo vachiita sei, vagobvumirana machechi ese kuti ndizvozvo, iwe wangoti nji pane zvakataurwa neshoko raMwari. And have faith kuti Mwari achazviropafadza izvozvo. Amen. Kuti ndakutoita Enoki inini. Ndakutoita Enoki. Ndichafamba naye. Ndichafamba naye kusvika ndasvika kumatenga. Ende ndigoita saAbheri. Ndigoita saAbheri wekuti nyange wakandiuraya, ropa rangu richasara richitaura. Hallelujah. Amen. Hey, handei pamberi. Praise the Lord. Verse 20.
Nekutenda Isaka wakaropafadza Jakobo naEsau pamusoro pezvinozoitwa. Nekutenda Jakobo pakufa kwake wakaropafadza mwanakomana mumwe nomumwe waJosefa. Akanamata akasendamira pamusoro pomudonzvo wake. Nekutenda Josefa ofa wakataura zvobuda kwavana vaIsraeri, akavarayirira pamusoro pamafupa ake. Haleluya. Muri kuona zvananyimbotaura paya. Josefa akatoprofita kubuda kwavana vaIsraeri. Mukada kutarisa kuti pakaita how many years between kufa kwaJosefa nekuzobuda kwavo, mucharohwa nehana. Vatanga kutovataura kuti ndiri kuona vana vaIsraeri muchibuda, kana maakubuda muchienda kuKenani mutakure mapfupa avo. Haleluya. Apa paakaprofita Josefa vanga vachiri kamhuri kaJakobo chete. Pavakazobuda vakabuda vakunzi it was a nation. It was, and futi pane nyaya iripo futi baba. Munoziva kuti havasi vana vaIsraeri chete vakabuda muEgypt. Kune vamwe marudzi anga ari pautapwa futi muEgypt. Ekuti pakabudiswa vana vaIsraeri, marudziwo akabuda vakaenda futi nevana vaIsraeri. Vamwe vacho ndo vakazotanga kunetsa futi. Ndo vamwe vacho vainetsa Moses. Praise the Lord. Tinoramba tichidzidza zvitsva. Ndosaka tichiuya kukereke. Kereke yaMwari. Kwatinodzidziswa mirayiro yake. Hallelujah. Hanzi akaprofita Joseph. Joseph was blessed with the spirit of gift of prophecy. Tinogona kupinda munyaya yaJoseph nhasi tinosvika mangwana. Tichitaura zviprofita zvaJoseph. Hallelujah. Joseph futi iyeyu. Mweya Mutsvene waMwari wakatibatsira kunzwisisa kuti aiparidza Jesu. Because ukatarisa upenyu hwaJoseph unotoona Jesu Kristu. Almost everything chaitika kuna Joseph chaiparidza upenyu hwaJesu Kristu. Kungoti vanhu vanga vasingazizivi kuti Mwari ari kuedza kupa kahinti kuti ndo zvichaitika. Hallelujah. Hey, Nekutenda Isaka wakaropafadza vana Jakobo naEsau pamusoro pezvinoitwa. Nekutenda Jakobo okufa kwake wakaropafadza mwanakomana wake nomumwe waJosefa, akanamatira akasendamira pamusoro pomudonzvo wake. Nekutenda Josefa ofa wakataura zvokubuda kwavana vaIsraeri, akavarayira pamusoro pomapfupa ake. Hallelujah. Amen. Handei kumberi. Verse 23. Nekutenda Mozisi pakuberekwa kwake wakawanzwa navabereki vake mwedzi mitatu. Nokuti wakaona kuti wakanga ari mwana wakanaka. Yes. Havana kutya murayiro wamambo. Nekutenda Mozisi akura wakaramba kunzi mwanakomana womukunda waFarao. 25. Akati zviri nani kuitirwa zvakaipa pamwe chete navanhu vaMwari pakufarira zvivi nguva duku. Hallelujah. Mukatarisa Mwari wedu akazviratidza nenzira nhatu. Akazviratidza saMwari Baba, akazviratidza saMwari Mwanakomana, akazviratidza saMwari Mweya Mutsvene. Amen. Hallelujah. Ndosaka kana even ruponiso rwedu mukazvitarisa, tinoona ruponiso rwedu ruchiuya sekuberekwa kutsva neutsvene hwesanctification, kunonzi nevamwe kudzurwa kwemudzi wechivi neruombeko rwemasimba emweya mutsvene. Hallelujah. Apa tiri kunzwa kuti Moses akawandiswa kwe3 months. Hallelujah. Kune zvimwe zvinhu zvaMwari zvinoitwa muutatu. Hallelujah. Hanzi nekutenda akawandiswa Moses. Hallelujah. Kuberekwa kwake wakavanzwa nevabereki vake mwedzi mitatu, nekuti vakaona kuti wakanga ari mwana akanaka, havana kutya murayiro wamambo. Tinofana kurarama panyika pano tisingatye murayiro wemadzimambo epanyika ino. Handisi kuti ngatite anaki tiende tinotanga kungopesana nevatungamiri, asi tinoziva mutsara watinotara kuti kana zviri pane zvakati, kana chaachivi aiwa hatitere, hativatyi.
kana zvikanzi ngavaurayiwe tinourayiwa zvedu tichifira Ishe Jesu Kristu wedu. Haleluya. Hanzi Nekutenda Mozisi akakura, wakaramba kunzi mwanakomana womukunda waFarao. Kati zviri nani kuitirwa zvakaipa pamwe chete nevanhu vaMwari pane kufarira zvivi zviduku nguva duku. Zveshuwa kune zvinhu zviri pano panyika zvekuti tinokwanisa kubenefita kwazviri. Kune zvinhu zviri pano panyika zvekuti tinokwanisa kutanga kutozvienjoya right now tikada zvedu. Asi as much as tiine opportunity yekuenjoya zvinhu zvenyama izvozvo zvepanyika pano, saMozisi tinofanira kusarudza zvedu kuti no, hongu mukana wanga uripo wekuita Egyptian prince, but zviri nani nditambudzike zvangu nevanhu vaMwari. Zviri nani nditambudzike zvangu nevanhu vaMwari. Haleluya. Vamwe vari kusiya zvigaro zvavo mumakereka, vari vafundisi mumakereke. Vangadai vakaita sana Mozisi. Mozisi chigaro chake chachiripo, akutotorwa semwana akakurira mba yaFarao, akatorerwa achinzi une umambo iwe. Painzi royal family yakutorwa picture aitomirawo. Haleluya. Asi akaona zvisina maturo Mozisi. Tizvinguva dikuduku izvo. Chatiri kugadzira chinhu chekusingaperi. Saka zvenguva duku hazvibatsire izvo. Dai Mwari vatibvisa pane mufaro wenguva duku, upombwe ndewenguva duku, Mwari ngavatibvise pazvinhu zvakadaro. Kuba ndekwenguva duku, kana mabenefits echinhu chaunenge wabaso, they don't last. Mwari ngavatise pachinhu chinogara nekusingaperi. Tosaka dzimwe nguva unoona tunoita kana all night prayer, because hope ndedzenguva duku, asi tinenge tichigadzira chinhu chinogara nekusingaperi. Dai Mwari vatibatsira tisachita compromise. Kune zvinhu zvizhinji zvokuti tinogona kucompromise tichienda pazvinhu zvenguva duku. Vanhu vanoda kudhakwa, kufara kwenguva duku. But tinzwisise kuti nyaya iripo haisi kuti tiite vana vaFarao kana vemukunda waFarao. Tosalutwa nemagadhi emupalasi, but tichirasikirwa. Shua ini munofunga kuti dai Mozisi akararama upenyu huu tingadai tichiverenga nezvake here? Ko hamuzivi here kuti Bhaibheri mabhuku mazhinji ekutanga yakanyorwa naMozisi? Genesis yakanyorwa nani? Exodus yakanyorwa nani? Leviticus yakanyorwa nani? Kwese kusvika kuna Joshua, akuzosira Joshua kuti atange. Ende zivai kuti chimwe chinhu futi zvinoita mweya mutsvene waMwari, Mozisi ainyora nezvanana Abrahamu vakararama long before him. Mavision aipiwa nemweya mutsvene waMwari with extreme detail, achinyora kubvira iyo creation ndiye akanyora kaMozisi. Mavision aipiwa nemweya mutsvene waMwari. Ndozvatinovavarira izvozvo, ndozvatinoda izvozvo, kuti mweya mutsvene waMwari utisvitse pane izvozvo. Aiva madreams nemavision anounzwa naDiabolos, asi zvinobva kumweya mutsvene waMwari. Haleluya. Handi yedu pamberi. Verse 26. Akati kuzvidzwa kwaKristu ifuma huru, kukufuma kwose kweEgypt, nokuti wakatarira mubayiro. Nekutenda wakabva Egypt asingatyi kutsamwa kwamambo, nokuti wakatsungirira somunhu unoona iye usingaonekwi. Haleluya. Muri kuona nyaya iripo manje. Ndofunga umwe nomwe atorine pari kutoona upenyu hwake, pari kutaurwa nyaya iyi kuti hatina kutya kutsamwa kwamambo Farao. Tikatoona kuti zviri nani, mambo Farao vakatsamwa ngavatsamwe zvavo, bati kutambudzika kwaKristu kuri nani. Rekatitsvage Kristu, rekatiteere zvinoda Kristu. Haleluya. Because sure hanzi Nekutenda wakabva Egypt asingatyi kutsamwa kwamambo, nokuti wakatsungirira somunhu unoona iye asingaonekwi. Tambotaura nyaya iyi iri kungoramba ichidzoka pafaith pedu.
kuti it's the hope for things not seen. Sure ukaona kuti tenda mune chinhu chinoonekwa hakusi kutenda. Kutenda chaiko kuri pachinhu chekuti dzimwe nguva hautochioni, but une gwinyiso kuti no, this is it. Hallelujah. Amen. Handei pamberi tikurumidze nguva yedu kuti tipedze. Hallelujah. Nokutenda wakaramba Paseka nokusasa ropa kuti muurayi wamatangwe avarege iwo. Nokutenda wakayambuka gungwa dzvuku sapanyika yakaoma. VaIjipita vachidza izvozvo wakabatirira. Hallelujah. Hey, muri kuinzwisisa nyaya iyi pairi kuenda manje. Zvikanzi nokutenda wakaramba Paseka nekusasa ropa. Hey, kuti muurayiwe matangwe avarege iwo. Hallelujah. Kune muurayi wamatangwe mani. Kune muurayi wamatangwe. Tanga tiriko kumba kwana baba Chakombera. Mweya mutsvene waMwari pawakataura kuti dangwe chii. Hallelujah. Kana muine vanorangarira. Zvikanzi dangwe moyo wako. Hallelujah. Because you know the first thing chinotanga kubatwa naMwari. As you enter into the kingdom of heaven, Mwari vanotanga kuchenesa moyo wako before anything else. Zvimwe zvese mabasa anozoitwa mwauri anozouya after. That's why tichifanira kunzi tinopa dangwe kuna Mwari. Saka kana tichipa dangwe kuna Mwari tirupa moyo wedu. Hallelujah. Saka apa kana pachitaurwa kuti kwakauya mutumwa aiuraya madangwe. Praise the Lord. Revelation iri kuratidza kuti hey, kusaswa kweropa uku, kusaswa kweropa kwakaponeswa matangwe evaIsraeri. VaHebheru vese vakaisa ropa pamusiwo wavo, matangwe anga arimo mukati haana kufa. Saka isusu tikaisa ropa raJesu pamusiwo wemoyo wedu, dangwe harifi. Ndo panonzi paye nyangwe tikaenda kunovata hatione rufu. Nekuti rufu is being separated from God. Sezvakaita Adam, pakanzi Adam ukadya muchero nemusowo unodya muchero zveshuwa zvirokwazvo uchabva wafa. Ndo saka Mwari vaizoti Adam uripiko nekuti Adam anga atofa ipapo. Hallelujah. Saka isusu tinoti hatichaone rufu nekuti nyangwe patichavata takaisa ropa pamusiwo wemoyo. Saka first born yedu haifi. Kuchafa first born yevangu. Hallelujah. Sezvakaita muEgypt, itori mharidzo yaiparidzwa paya. MaEgypita vakamuka mafirst born aurawo. Hey, ende nyaya yacho ndine zuva randakamboparidza ndikati I think kwakuri kuno kuMidrand. Ndikati do you know kuti kana paine muEgypt akanzwa nemakuhwa kunzi isai ropa pamusuo, muEgypta uya woisa ropa. Do you know kuti first born yake yakatorarama? Do you know kuti kana kuine muHebheru akaita kudherera audzwa nyaya yekuisa ropa pamusuo, akaregera kuisa ropa pamusuo, first born yake yakafa. Nyaya aiporesa haisi yekuti uri muHebheru here kana kuti uri muEgypta. Nyaya aiporesa yanga iri yeropa. Because instruction from the throne of God yanga yaudza mutumwa kuti iwe chakotarisa ropa chete. Just like isusu patichasvika mazuva rekutonga, instruction from God will be ropa raJesu chete. It won't matter kuti wakabva kuzumba marambo apungwe. It won't matter kuti uri wekuDarwin. It won't matter kuti uri murudzi, uri murungu, uri mutema, uri muchi. Nyaya ipo ndeyeropa raJesu chete. Ungave mwana wemufundisi, ungave mutungamiri akaita sei, ungave hameno mataito anopana navanhu mumakereke, kana pasina ropa raJesu, very sorry. National overseer, district overseer, director, overseer, what, pastor, choir instructor, choir leader, band leader, ameno, chero, asha, ndikungotaura mazita anopana navanhu mukereke, bishop, whatever. Instruction is the blood. Amen. The blood. Nyango kararama upenyu wakaita sei kana pasina ropa chete, forget. First born iri kufa iwe. Amen. Chinoraramisa first born iropa. Amen. Hallelujah. Hande izvo tikurumidze.
Verse 30. Nekutenda masvingo eJeriko akawira pasi. Akapoteredzwa mazuva manomwe. Nekutenda Rakabi chifeve. Haana kufa pamwe chete navasingateereri. Nokuti wakanga agamuchira washori norugare. Hallelujah. Hey, muri kunzwa nyaya iyi manje. Pataurwa futi kunhanzi nokutenda vakayambuka gungwa dzvuku sapanyika rakaoma. VaIjipiti vachiidza izvozvo vakabatirirwa. Hallelujah. Takamboita mharidzo yeRed Sea. Ndikurangarira kana mai Chakombera vachipa testimony yeRed Sea kuti Mwari vaiparidza muRed Sea ropa raJesu. Hallelujah. Kuti isusu kana tichiwana ruponiso tinofana kusangwa muropa raJesu. Muropa raJesu umo vaIjipiti vachimirira zvivi. Hallelujah. Because zvivi zvaifana kusara. Zvinosaka haungati wayambuka muropa raJesu wobuda kuzvivi zvichiteera futi. Hallelujah. And the Red Sea, maridzo, if I remember well, musiwo takaparidza kuti the Red Sea was not for the Israelites but it was for the Egyptians. MaIsraelites kusaziva kwavo kuti vaitopanika vakati taparara takufa vasingazivi kuti no, Mwari acreatera for ava. Kune zvimwe zvinhu zvinoitwa naMwari iwe uchifunga kuti zvakuparadza but zviri kutoitirwa kukuyambutsa iwewe kuti maproblems ako asarire ipapo. Hallelujah. Zvikanzi nokutenda masvingo eJeriko akawira pasi apoteredzwa mazuva manomwe. Hey, takava nemharidzo I think first all night prayer yedu yanga yachi2 yanga iri masvingo eJeriko. Kana muchiri kurangarira tikatsanangurirwa kuti zvinorevei mweya mutsvene waMwari wati munofana kuisa masvingo eJeriko. Hazvina kuti ndiri kuendesai kunogara muJeriko. Hallelujah. Munoona kushamisa kunoita Mwari. Handisi kukuendesai kunogara muJeriko but kwandiri kuenda kuti munogara uko kana masvingo eJeriko achiripo chete achikufambire zvakanaka munofana kutanga mawisa masvingo eJeriko. Mawisa kudaro moenda nekuti iyi atari if this altar is going to speak against you, even maenda kuKenani, it will be speaking against you. Vakaipa vanenge vachipa zvipiriso zvavo ipapo saka munofana kuparadza. Ndinotaura zvemweya panguva ino. Hallelujah. Hanzi nokutenda Rakabi chifeve haana kufa pamwe chete nevasina kuteerera nokuti wakanga agamuchira vashori norugare. Hey, I praise the Lord. Baba chehwera ameno kana muchiri kurangarira one of the first mharidzo dzatakaita kuMidrand yanga iri yaRakabi chifeve tichiparidza masvingo eJeriko. Hallelujah. Tikaparidza kuti zvinorevei, tikaparidza rimwe zuva kana Mwari vakatiitira nyasha. I think ndiri kuona tiri kufanira kuita mharidzo iyoyo futi. Hallelujah. Ichitsanangura Rakabi chifeve, ichitsanangura masvingo eJeriko, ichitsanangura varume vakatumwa kuzoenda kumba kwake, ichitsanangura hallelujah kuponeswa kwaakaitwa kuti kwaiparidza isusu kuti tichaponeswa sei muvhangeri irori. Hallelujah. Tichitaurireiko zvimwe nekuti ndichapererwa nenguva. Kana ndikataura zvaGidheoni naBharaki naSamsoni naJefta naDavid naSamuel navaprofita avo vakakunda ushe nokutenda kwavo, vakaita zvakarurama, vakapiwa zvipikiro, vakadzivira miromo yeshumba. Hallelujah. Vakadzima simba romoto, vakatiza minondo inopinza, vakasimbiswa pautera. Hallelujah. Vakava nesimba pakurwa, vakadzinga hondo dzamamwe marudzi, hanzi vakadzi vakapiwazve vakafa vavo. Hallelujah. Vamutswa vamwe vakapurwa vakaramba kusunungurwa kuti vawane kumuka, vakapfuura nokunaka. Hallelujah. Vamwe vakaidzwa vachisekwa vachirogwa zvikuru uyezve vachisungwa vachiiswa mutorongo, vakatakwa namabwe, vakatemwa nejeko, vakaidzwa, vakaurawa nemunondo, vakafamba
vakafuka matewe amakwai nenguo dzembudzi, vasine chunhu, vachitambudzika, vachiitirwa zvakaipa. Hallelujah. Muri kunzwa here what people were going through povhangeri irori? Umwe munhu ari nguva achitaura prosperity gospel, achitaura kuti haungatamburi uri mwanakomana waMwari. Kana uri mwana waMwari iwewe, you can't be a Christian. Uchitambura, mukristu haashaye mari yerent, mukristu haashaye mari yechingwa, mukristu haashaye mari yekombi, mukristu haashaye mota yekufambisa, mukristu haatadze kuita business, mukristu haashaye imba yaanoti ndeyake ega. Muri kuona izvi kutaurwa here izvi? Vanhu vakanyorwa mubhaibhira. If prosperity gospel was true, vanhu ava zvinhu zvinoreva kuti vanga vari vatadzika. Nhamo yakadai so yaivawana sei vanhu ava? Hallelujah. Vese ava vana Gideon, vana David, imharidzo dzese idzi dzatinofanira kuita kunzwisisa kuti nyaya iyi yaifamba sei. Vana Samson. Hallelujah. Nyika haina kufanirwa navo, vachidzungaira mumarenji nemumakomo nemumapapu nemumakomba enyika. Ava vose vakanga vapupurirwa nokutenda kwavo, asi havana kupiwa zvipikiro, nokuti Mwari wakanga atigadzirira chimwe chinhu chinopfuura nokunaka, kuti ivo varege kukwaniswa kunze kwedu. Hallelujah. Ishe varopafadze mashoko avo. Tinokudza Mwari, tinorumbidza Ishe. Hallelujah.